Hello guys, Betha, Wendlin, Ish, Mashiam, Bibiana, Molin. Quite a similar ma TikTok when you're depends. Izvo ndabva kugamuchira phone so zvakutotaura izvozvo. Ndabva kufona gwane mwanzvadzi yedu panapa padiaries panapa. Abva kufona izvozvo ndicho ndakatogara panapa. Guys simena kuti ndikufonera ndikuze kuti rambai makadzvanya pa TikTok. Sandi kuna kigoka tiri kuita mundaperekwa nawo panokuseka nomwanzvadzi. Zvikanzi musadzore tsvimbo nenzvadzi vavo. Rambai makatsika chepakati because tiri kuna kigoka singati kwani tubva kuona imwe video yenyewe makanda makafika black. Haiwa hataseka. Tiri kufara. Saka ku TikTok vanhu vari kuda TikTok iyi. Saka ndoda kuti ndi hanzi makurumiza to ndakurumiza anotida because pane kwandoda kubuda chinda. Saka ndoda kuti ndiite live dzangu ndipedze ndigobuda hangu ndikoenda kwandoda kuenda. Asi ma TikTok ndotoramba ndakadzvanya because vanhu vari kumada. Aiwa seems as if number womberi kuida. Vashoma vasiri kudzida vasiri kumada. Hanzi similar mudaire phone yenyu. Mukunda ndiri business andambobuda zvokuti tunenji ndambobuda. Hanzi inde moni makaita mba. Iwe. Nami ini ndikuda ku anti kwai machembere. Inini ku TikTok ndakumi inini nagogosirivia tomiririrawo machembere ku TikTok. Handika eZimbabwe. Inini nagogosirivia tomiririra machembisa epaZimbabwe ku TikTok. Tichita kuti tibuild your confidence emamwe machembere ari kutya anode zve TikTok but ari kunyara kupinda kuti come on guys uyai join us pa TikTok. Saka TikTok tukutoramba takadzvanya because people are loving this TikTok. Tulabe Chiluje, welcome. That's the first time kuipano. Your first time here, we welcome you. Tulabe Chiluje. Wangwaro vastereki tula. Asa wangwaro Zimbabwe. Kwanzi muzavu voice na banafara. Oh, sure, let's not end. Oh, blessing. Shuru kufamba sene phone yako. No matter no sure, nitamba kudarika ere. I don't know what I mean. Practice makes perfect. Pandina zoti 2 weeks. That's my moyo. Pandina zoti ku 3 weeks to 4 weeks. Nenda champion nema dance. Nenda ku dance my mwana. Because chandru kuda kuitaka. I'm trying to bring duda kuunza. I'm taking you back memory lane. Antika old school. Saka old school yedu isusuka ndeyipi. Antimona. Old school yedu ka taikakura tichamba machuni. Anti guys. Tetamba machunika vana Bini Mani, vana Mad Cobra, vana Baja, vanzi Buju Banton. Hasi vatakakura tichamba ere. Ndiwa anditi guys. Thank you for ndiwa takakura tichamba ka. Saka ini ndoda kutsika kukura mandakadzvanya iko ku old school uku. Ndane tichiwaina mawandiro ataita paya. Totanga. Animaona totsika. Nine. Hesi Faith Kayla hanzi mukundisivere aiwa Faith Kayla. Thank you Anes. Saka chandiri kuda kuita guys ndechekudai so anditi tuda kuti tirambe takadzvanya panyaya dzeTikTok idzi tichindirambe tichinakidza chiri nani ndechipi guys kusoro tukana nevanhu nokuzvitambira idu tosora chikomenta mavideo tichita vanhu vachiseka tichifara chiri nani guys, let's be honest. Chiri nani chikuswera ushanda vanhu kugara pasi nekutsvaga makwati ningaita nezveiti chituka vanhu nekuita mavideo edu pana patoposta tosora tichiseka. What is better? Chinopinzisa denga ndechipichi apa. Hesi memes ari sei mwana Brenda Dlamini zviri sei Memo Ncube zviri sei Dadi Mpofu, how are you? Linda Nyasha zviri sei Tamia Chabwedzeka, how are you? So guys ndoda kuita fast antika a brother vaninya yavo ye behind bus. Hansi simele muri kubvira masitum. Oh, Christina Nasere ndichiri kubvira. Ndaifunga ndatorwa chimuti yandichinacho. Saka zviri kufaya. Right. Anzi beta kutamba exactly beta kutamba zvedu. Pane kusorotukana. Hanzi ndikusana nditopinda. No vanotokuisa mugroup rechembere tichagobvuma kuti tirambe tichigwa navo titi hatisi chembere takatona kuti hatizviti tikuti apa we are giving them zvavanenge vachida nharoka tutowapa zvavanenge vachida kuti pfutekera bvuma kuti uri chembere. Saka kungovhara muromo nekuvapa that satisfaction yekuti abvuma ka yes tiri chembere. Saka tiri chembere manga vati nokuti ukareka ndisi chembere makambo guys munhu akakutuka hanzi naShila muri kokusita sikongo oh shuhere Shila munhu akutuka chiti hure iti ndiri hure
saka wangoti chii wanga uchida kudii ndiri hure munoti muroyi woti ndiri muroyi ndakanodzidziswa newe kuroya kwacho kana kuti namai yako kuroya ndokandzisa kuroya saka wangoti kudii watopedza nokuti uchizvidhifenda kuti ndiri muroyi wakandione pini ndiri hure wakandiona kupi guys iri kuti hauni ndozvanenge vachida izvozvo iwe ngobvuma ndiri hure handichika wanga wati kudii ndinohura neyako wapedza watopedza kuti usoro uchikakavadzana navo uchidii hazvibudi go with the flow zvavanenge vataura izvozvo famba nebhora wakauraya vanhu ndakauraya ndikatoenda kujere ndikadzoka saka wanga uchidei ndiwe here wakauraya wapedza kwazvo hanzi stress tinenge tine stress munoita kuti tibvise stress nemavideos enyu. Thank you Askana, thank you Edway, thank you hanzi I love your energy, thank you Edway Chembere, thank you Thembi Chembere. Ndizvo zvako iwe kwaiva movha polisi sina mningi tinooneta here unoziva zvinoitika ini ndiri munhu ndiri I'm a sports gogo andiwana I'm a sports mom. I am a sports mom. I'm very active. Ibody chete you are fooled nebody chete and you are fooled nebody but inini personally I am very fit njena ndakadai fit chaichai fitness kwete haye fitness yekuzoti ndozo fitness ndinayo nditori fit zvokutodaro nokuti ndiri sports person ndiri munhu wegym every day zvokutodaro saka ndotonyadzira zvimwe zvinhu zvezvitongofaya animaona ndendisina kuneta ndendichofaya zvokutofaya ipo paya kandoya kumandisinzerumba uya sasa ndikwiza mupopo zvewe. Right guys, maswera seko guys, maswera say I know kuti wakondera kumabasa vachazongonawo life paya hanzi pamuva pa life mimi sinaoneta here kana ndisinaoneta here kana TikTok idzozi dzitosekwa nababai panapa vari kutofana kuseka kanzi nokuti pane mweya wangu asina kuona kaichikitia kwaisaka mukuru kuti zvikiti izvi ndozvamuri wakati inhingirikiri acting chete saka wangu achiputika nokuseka animaona ndikati hanzi here manheru iko here manheru ndichakumbira handiseli nati vapinde because ndoda mbobuda nababai kwangu pani patoda kumbosvika manheru handika vati ndivaperekedze kubhawa. Aiwa sweet Candice, you know me now. I'm not going to stop. You know me now. And the miskene munhu anoziya. You know me. Panenge chitoti kwa ngami tira kumudzikisa ndo mane nishita more fire. Ndo pane nishita more fire kutoitowedzera zvokutodaro. Teri ndinoti ndikamaiko zvinoka kana ndakuzoenda na baba vako varida kuenda kuti ndivaperekedzeka kubhawaka kuri kumwiwa handizogoni kumwa ndenda atodhakwa zvino ndinomwira ikoko. Kwanzi TikTok ndatombomira yanga yakundiputsira musha. How my scar? How? Sorry wena my dear. Inini manje murume wangu anosupporta. Zvese zvanana basa nazvo zvese. Haana kana dhiri nazvo. Haana kana dhiri ndinototamba kuti anenge achitose akana. Anoziva kuti ndio kubasa kwangu. Ini Facebook ndo kubasa kwangu. Anozviziva. Yesilizipela. Right guys, regai tipinde panyaya ndine nyaya 2 handiti ndichatanga nenyaya yabudha vadotara nyaya yavo behind abosted abroad tikapedza hamusanya kuma beta iwe house kuma here sorry akusha ini manje vamweni vangu vakafa vatezvara vangu vakafa chero dei vanga varipo kumusha kukwanirwa chigaro vanozvionepi zvana TikTok zvo havapo saka tingori nherera 2 dzakatosangana saka ndoti yandada handizobvumi kondrola nabamnini handizobvumi kondrola nabamnini saka ndoti yandada ati mweni vakafa zvavakafa zvefamily mwenomwe kwanga azive zvake maziva zvake ukoko tosangana kwakafiwa ndizvo ukana Ukraine yapindira ka yesi lizipela kanai vedu kanasi kanawe lisi kwa TikTok ya nasi yanga yakapenga mukiri pana imwe itoripo pandaita iyo iyi yekada bongomen data dziri 2 dzitori 2 imwe yacho ndakatanya kupenga kudarika ishi because taking you back memory lane imwe yacho yakanya topenga kudarika iyi kana mchida nogona kukandira kana ndapedza itoripo
ndichitamba idzi dzechirungu idzo dziriko mazano idzi dzechirungu idzo dziriko mazano idzi anomaona saka guys regai tipinde munyatidzo nyaya yabhudhava. Tapedza nyaya yabhudhava, ndoda kuti muzonzwa feedback yemwana uya anonzi ani mwana uya tafadzwa anditika muzonzwa tafadzwa nyaya mwana uya watisazve kumba wadzokera kwababa vaya mazviwa. Ndakakutegai andimufollowi Victor indangomona mukati ndikete mufollowa ndipe unotorere link yacho undipe ndindeko torere link ndindeko yese nyaradzo chanyari unise mfana love you so much guys regai ndifonere munhu wenyaya yedu tiwe nyaya uyu nyaya yedu yakamira sei. Koni une nhumbu naikoni. Hello anjadzi maswera here anjadzi. Taswera muri pakasununguka. Muri pakasununguka. Alright. Tipewo zita renyu kuti ndimani zvakare muri kupi? Josia Chingwena. Ngwenya. Alright. Imo muno muri pizvozvi? Muri kunyulo kujere? Mati kunonzi kuchamamburi? Mukhoshi mamburu. Alright. Makapinda murini? 2017. Nyaya yenyu ndei? Makabata mine futi yanga ine medha mukati. Right. Toda kuti tidzokere beki kumasure. Musuwa makazobatwa nefuti ine yanga ine medha mukati yanga yakauraya munhu. Kuti mutuzoti zvakafamba sei makabatwa sei nefuti? Okay, pakazvakatika ndikuti ndakabatwa ndiri mumba memumwe munhu anditi. Munhu uyu akandikumbira ini rumu rangu nokuda kuti anga ine mavhizita akawanda kupapaka nditi. Alright. Indo panaenda ndarara kumba kwake, indo panorara kumba kwangu negirlfriend yake. Alright. Saka ndokubata kwa kandopa akazouya mapurisa usiku. Ina ndakuzwa kuti mafriends ake ane futi anditi. Mirai. Muri kuti imimi mushambururu wenyu ndiye anga ane futi ishi. Saka akakumbira rumu kumba kwenyu imimi kuti anovata nemusikana nenyaya yekuti kumba kwake kwanga kwakazara vanhu mukamupa rumu. Saka pakaenda kumba kwenyu nemusikana uyu akaenda nefuti yacho. Akasiyana mafriends ake aya ndo anga ine futi yacho aya. Saka andakandora ndakazorara nawo. Saka pakuwepo kati mumba make. Makachinja na dzimba imukasara kumba kwake kune shamwari dzake. Iye akaenda kwenyu. Saka makarara kudaro ndo pakapinda mapurisa. Mapurisa akanga audzwa nani aziva sei pambapa aziva sei information yekuti pane futi. Andina kuziva kuti akaziva sei pakuti akangosvika usiku akati wewe uri usiku. Ndibva mangotogwa mose. Ndibva tangotogwa pese. Saka mfuti dzacho dziri ngani? Yake inongori 1. Imi bhururu wenyu makanga mamuziva kubva rini? Wangori munhu kundengomuziva mukati melokushini kubva ndingati kubva 2015. Asi bhururu wenyu wakakura. Hokushopa kupanana rumu kuti aende kunoteva mbedha penyu nemukadzi. Ndezvokuti muziva kuti varume musikanzwa. Hey, saka masungwa imi ko iye akabatwa ii? Akabatwa ona pakuti vakadouya vachibvunza zita rake ndo vatadzoenda vakadzoenda nini kuti kumba kwangu rumu kwangu ndikavaudza kuti munhu ari kurumu kwangu. Pakuti vakasvika vachida iye pamba ipapo parumu kwake ipapo. Munhu uyu muzimba here? Saka imi muchiziva nemunhu uyu nguva yose iyi unoshandepi munhu aishandepi? Waingoita zvekungobuda usiku vachiita unozonoba usiku wona. Saka imi maita zvizivenyi kuti unoba? Ingengozviziva zvokuti unongoziva munhu unoba sekuti vanokuita zvinhu zvokuti vanofashana vanobuda usiku vozodzoka vachitengesa zvinhu kwakachena. Okay. Saka hamuna kumbenge maziva zvefuti kuti anogara nefuti mumba? Ndakugara ndamboziva nezvefuti unobata futi. Iyo kuti iye unozoiramba unoti futi ndeye mafriends ake. Saka mafriends ake aya pane mumwe friends yake yakabva yakati yatenda futi iya ndobva yatora mhosva yefuti iya yanditi. Saka pakutora mhosva yefuti unoona kuti nefuti nemedha yacho ndiye akaita. Saka akabva ati aseparatwa tribe yedu isusu naye anditi. Vaseparata
sentence yakakura sei? Vakamupa 15 years sentence munhu uya akatenda kuti yai. Uya akatanga kutosevha uyu akabvuma mhosva yefuti. Akabvuma mhosva yefuti yai saka vakamupa 15 years. Saka shamwari yenyu iyi yakatotaura kuti futi haisi yangu, yanga iri yemukomana uyu. Mukomana akabva abvuma kuti chokwadi futi ndeyangu. Mukomana akabvuma kuti futi ndeyake pakuti takakuti abvumi yanga akambobuda pandu vazodzoka zokanzanda kutotenda mhosva kuti inini futi ndeyangu toziva kuti chizvinhu chaizviita chichii. Saka medha yanga yakauraya munhu kupi? Iko kubretsi wokunoti west. Kubretsi. Saka ivo vari kuziva here munhu akaurawa mabhururu aya kuti zvakafamba sei? Vanoita sei? Vari kuziva here munhu akaurawa nefuti kana kuti ndivo vakatouraya? Ini munhu handitozivi. Ndati makasungwa musa hamuna kumbobvunzawo mabhururu enyu wayo amunayo bhururu wenyu kuti ko haufa madhire kunzi pakauraya ndiani akafa? Ivo manje havani kutouri ndiani akakura kana kuti asi munhu uyu zvoda kuti iye ndiye mudziputi kana kuti yakakura pakuti ndiye akatenda mhosva ungangotini mhosva usina chawakaita. Handi muri kuti akatenda mhosva because angagara akadefaulta mamwe mauyu macourt case. Eka akaona chega ndichingotaka kusevha zvinogona kuita kuti akaita kuti akurumidze taka kusevha anobvuma mhosva asina mhosva akapapa utsotsi pachitsotsi hwavo because chodei anga asina kubvuma mhosva ngadei zvimuchingori naye still angagara nedzimwe nyaya dziripo. Saka anogona ngobvuma mhosva zvezvaakaita pa kuti akurumidze kudii kuti akurumidze munobva kumberengo here nzvadzi? Ndobva kwamaranda. Kwamaranda. Okay, alright. Saka mapinda 2017 chichiri kuitika? Hapana, procedure vanongodidea vanongotseda investigation but izvozvi vari kuti isina prosecutor mutotora decisions za 22. Hanzi prosecutor atora decisions za 22? Yeah, yanzi prosecutor ndofanira kutora decisions za 22 pakuti nyaya iyi ane long time always paanoatenda state inenge yakangokusangana timeta ziri raitaura kudaro. Okay. Saka makatarisa imimi mupanyaya yenyu iyi 22 yacho nari kuita munosvikobuda here? Ini sinoona uzobuda iri dai saitoziva ndiri kunyange pandinobuda ndokwanisa kuti ndiwe asiwe pakuti inini hazina chandakatadza vakatora zita rangu ndobva vapublisha misira chandakatadza. Makawanikwa muri pakati pemoto wembavha zvanzvadzi? Izvo ndizvo handirani. Saka vanoti hamuvasiwi nokuti vanenge vachiti tanga takachengeta munhu uyu for further investigations because pane murder iri involved ka pane munhu murder yakanga iri involved. Saka uyu muyazi mutendi wemhosva handakatenda mhosva uyazi. Mutendi wemhosva ndowakatenda mhosva kati mhosva ndiyazi. Vanoziva kuti matsotsi anogona kubvumirana mhosva. Tsotsi rinogona kutora mhosva dzevamwe voti iwe uchibuda topa mhuri yako mari yakati kana tichikuchengeta uri mujere wobuda tichiita mhuri yako everything and what not panotinde tese isusu rachiyasirira mhuri panze iwe pinda mukati vanozviita matsotsi. Saka munavo vamwe venyu mukati momo? Munavo here vamwe venyu ava mukati mobhururu wenyu uyu wokuda kuningira wokutora rumu yenyu? Muna here mukati momujerera muri uyu bhururu wenyu wamakanga mapa rumu uyu? Asi muchiri kuwirirana yenyu? Saka makabatwa muri vangani? Muri 7? Masana muri vangani? Masana muri 6? Okay, alright. Saka 27, 2018, 19, 20, 21. Imi, mune 5 years murimo? Oh. Zvino vekumusha vari kuzviziva here vekumba kuti makasungwa? Sa iva vauya kuzokuona here? Vangauya kubva kuZimbabwe. Kuma musina hama mudhuze muno munyika? Muno ndinamukoma mazi mukoma wacho kuti ameno. Mukoma vari kupi? Vari muBreti muno tuwesi vari kusaidi wokwawo. Hey, samune namba dzavo yetigumbo vafonera tivaudze kuti vauye kuti vakuzokuona iwo seyama yavo. Idzo namba dzavo ndinadzo. Hanzi pagrupu renyu rezvakaitika panyaya iyo iyi manga muine munhu anonzi mireni tsvage sitira choratagwa riripiko komende Alec Ncubere. Bandani? Alec. Mamsina Alec Ncube.
Oh, saka muri Mazimba chete. Mati? Hello. Mamuri Mazimba chete. Hello, Mamuri Mazimba chete here. Oh, Mazimba ni Mozambique wakasanga. Saka Mozambique wangari wangani? Mozambique vangavari 2 yeah. Oh, 2 imimi 3. Yeah, isusu vamwe vamwe tati 4. Oh, saka tati 5 and ndiko tati 7. Oh, saka makasiya muri panze. Daita muri. Awa muri ndatenda nayo. Oh, une makore mangani? Izo ni 29. 20 so wakapera 24 na iwe. Zvodo chemberera mjeri. Handizvo chaizvo. Ngodi wadu ine vanhu vaviri izvo zviri pashe. Ngodi waone chimokwe? Waone musikana? Havai varipo. Wavanga varipo vasikana. Saka vakahodi varipi izvozvi? Vangozama umbo atenda nekuda kushingirira vakaona kuti munhu ari kurambira mukati vakaupitawa. Ndibva vangotozoziyawo zvakadaro vakatoona weutamba. Sambe amutombotaurikana. Sekuti izvozvi handina mumbotaura nayo. Inga zvakaoma naye hanzvadzi. Saka manzoni dzake musowani? Zuva 22 nepiri papachitakanangana nacho. 22, right. Saka kana mazo ndakavabvunza ini hanzvadzi pawakandifonera ndakavati hanzvadzi taurai chokwadi. Tibudire pachena nenyaya isati tongi vanhu. Hatisi jaji, hatisi magistrate, hatitongi vanhu. Titori vanhu vanogona ngoda kungotinzwawo nyaya yenyu nokuti dzidzawo something pairi antika but mukatinyepera manje pakati ndo nyaya yangu iyoyi ndo nyaya yangu yandinayo iyoyi handina saka varongotsika kustori yavo iyoyi ndo matauriro avakaita kuti handina musha yandakapara ndo matauriro avanoita saka imi maishanda kupi musati masungwa kwi all right. Maishanda ipapo. Saka varungu vakatomboya kakuona iye? Varungu venyu? Vambouya but zvakatouya. Zvakatopera saka neshure nebasa rakatoperawo. Hey. Ya pakaipa. Saka 22 unozotizivisawo kanzvadzi kuti mafamba sei kuti tione kuti vari kuti kudii. Titange taziva kuti kukoti 22 sezvo yatosvika 22 kukoti vari kuti kudii. Mungozobata monzisa kuti tizive kuti pakamira sei tizive. Ndipewo kamuna munogona kutodedzera nhamba dzamukoma wenyu ngauya aone munin'ina wake. Anogoramba kunona munin'ina wake achita muda kuonekwa nemunin'ina wake. Ngatsvake mari auye kuzokuona kukosi mamburu ikoko. Kosi mamburu yacho iri kupi? Pabretsa panoenda kupitori yangadza kutengera mwana wako masiripasi nemabhurugwa unoti munenge muchipfeka izvozvo mune mapende hamuchinangana izvozvi munongofamba henyu makangorembedza munangana pendi hamuna achirika kuya kuzopa munin'ina wake mapendi shuwa achiti kwaiye handisi kukwanisa kuinda handikwanisi mapatapata chacho saka makamawanepi shuwa zvakaoma mapatapata makamawanepi takangotenga hawo zviyazokunotenga chikafu mamunayo mari zvokunotenga chikafu chaicho asi manje chikafu muno vanotengesa vanhu unogona kutenga chikafu unotikifaidza nepleti yako munhu otokutasa mupei saka imoota nezhara zvotozoona mungwana saka makatedza chikafu kuti muwane mapatapata ungaita sei sekuti kutoshinga hei asi ndiko zvino watozoibhanditi chairo 5 years kutoshinga sekuti utikadaro unozodii manje wofamba nekutoga zvo kachida kutumira mapendi naiwe ndokutumira sei kachida kutumira mapendi ndokutumira sei ipapo manje unozoita munhu ave upoti kana kutobhuka chaiko kutofonera mufana apo kubhuka kubhuka chii kubhuka kuyako kunoku kana kuuya
unozobuka first and then unozokuwa kuti muuya netime. Saka manje aikubuka kure dai pana anogara Pretoria guys ndimutengere hanzvadzi yangu imapenti munomupawo. Pana ari kuPretoria apa guys. Ndiri kubvunza vanhu vari panapa kuti panewo here uri kuPretoria ndimutumewo agoya kupa mapenti nemapatapata ikoko. Kune anogona kuenda kuKhosi Mamburu here kujerere kuPretoria guys ti ubuke ndikupe mapenti nokuti izvo ndine mamwe mapenti andinawo paya panapa au freedom uya freedom unopenga anzi freedom kana freeborn ameno freedom uya mapenti ake angori panapa ndakuti freedom andakati kwazvikwai ane munhu anoda kuti timupe ningikiri mapenti aya timbe auye mapenti iye zvina kuti kwai ndinde kutumira kupost office kunogara kune dai wana mapenti a freedom aya mapenti a freedom nditori nawo mapenti a freedom aripo saka freedom ndinopa hangu zvaanzvadza kana freedom asingadi mapenti ake aripo ndopa hangu zvebanzvadzi zvose nemapatapata antoripo ndopa hangu aushu kana asingamadiri kuti mapatapata shuwa antove pamapatapata ake mapatapata ake antove pana 2 pence mapatapata aripo nemangara Pretoria guys ndimupewa hangu mapenti anopa hanzvadzi yangu nokuti kwai handichina mabhurugwa apera anopera kamabhurugwa 5 years guys. Mopfeka size mune size hanzvadzi yemapenti ya sekuti mungotenga medium saka makapinda muri munhu mutafu zvei jeri rinoonza makapinda muri munhu mutafu iko zvino matopedza kunhikiri magara atipere handidzi mama akambotakura shureko medium kubuda mulaji kaum kana mu extra large ha mama akatakura saka aiwa ndinotenga mira ndichoge munhu panapa kuti anoda medium ndiyani watenga tuma guys kunyuloko kunonzi kunyu ikoko kunyuloko hanzi mubvuze kana hanzi hapana here gadi jera anokwanisa kutorera zvinonita sekuti manje vanhu vepanapa vanda connection vanoda kutoziva kuti unotaura nani alright inotaura navo sei saka ndo problem manje vanazviro kuti unotaura navo sei unoda kuti director kwemhani dzavo alright saka guys ndiani wari kuPretoria guys tokumbira munhu ari kuPretoria please uinde kuti ndikubatisewo mapenti namaslippers tokupa mari yetransport uinde unoona unongonokandira unongonodibhukawo unokandira hanzvadza ndaya nemapenti enyu nemapatapata enyu aya wosiya veduwe havachina izvo zvimufunge kudai saka masana namangani naime hanzvadzi mabhurugwa mukatimo singati mabhurugwa chaiwo kutopedza atoripo ndangototora nehwande kukoti kurani kashoti mune kahwani saka pamunenge mawacha hwandi romofamba musinei ndikapedza shoti ndowacha rimwe kana kuti koti deti yangu riko mangwana ndotowacha nhasi mangwana ndozondorora ndakapfeka shoti changu apvt ndoga ndinozona kutaura kuti kashoti alright George alright pane hanzvadzi dzatari kuuya achauya kuzokuona saka iwo manje zvino chitogarwa zvaunoti hauna nhingirikiri hauna WhatsApp chitondipa mafull names ako panapa kuti tione kuti tobhuka chiti kudi ndipe mazita enhingikirizve ako kuti nekuti munhu achauya atowanda towana achauya ko ari honest uya anouya azokupa mazita zita ndi Josia Singwenya Josia Singwenya Singwenya alright saka kungoti Josia Singwenya chete yanguri Josia Singwenya alright aiwa kune munhu ari kuuya uyu chamutengera mapenti acho kuti muwane kuchinjanisa hazvingaiti mwana mai yangu kuti unoti wowacha 1 wopfeka shoti handi saka izvo zvishotika yatsemuka wagara zvakaipa yatsemuka wotosara usara ne1 kana wawacha wautorembedza uchingotenderai wazviiti ungasasekwa navamwe varume imomo mujeri hakuna kusekana unogoseka umweseka kuti mangwana zvinokuwira iwewe hauzoseka kwasi kungoti unenge uchingofira woka hai ungoti ange nemakumbo matatu uchifamba amumana zvizoyatsoita hazvizoiti aiwa asi ndafara nekuti wambosekawo uri mujere imomo saka imomo mujere imomo vanotengesa chii vanotengesa maporiji vanotengesa munomu vanotengesa maeastern porridge
vana ndingati shuga ya ndozvinotengeswa ko shuga vanenge vachiti udle yakadaro shuga unohwira ndikune mauza maketewo maketero ari pasi wakawana shuga yako unenge uchingomwa tii yako even manheru isina hayo chinasi unomwa tii ukaita shuga yako nematibheki nemovaiti watwagosimba ndi vanotipasi vanotipa makuteni chete alright aiwa rega ndigona kuti ndinogona kumitirawo pakadii hanzvadzi ushu so that ukwanisa kumwana 2 kg yeshuga asi ndofunga zvouraya munhu mujere imomo so wawanawo shuga yoyoyo nemasamba iwawo di vachingobvuma tikungokupa taingototenga kushe chitori chipakapashi pane kutenga kujere kwayo ivo havabvumi kuti zvinhu zvipinda pasekuti hanzi covid-19 watwati saka izvozopinda chirwere saka vana vachita chavo chekuti vane vakachichengeta nenzira dzavakachengeta nadzo saka chavanotendera inongori mari kuti munhu kana kange auya kuzokuvhizita wozokunyoresera mari kana kuti zvekuita zvekusenda mari vane kamukametodi kave kusendera mari keapsa kana apise nhamba yangu unenge apise nhamba yangu plus apsa iyaya account yeapsa and then modipodza mari papo mari iya pa inongosvika inodobudisa zvisene picture rangu ndi mateo zangu akaperera aiwa mari tinopa nhingirikiri tinopa mukoma george hanzvadzi george vari mukome section vanosvitsa vanoendapo vanobhuka voendapo takawana mudhayari wedu loyal trusted diary hanzvadzi yedu ishi vandaive navo nezuro kuya kujobek uko saka navedu chirega inyaiva kumbomatativi anomaona saka ndogona kutumira ivo ndatumira ivo vanosvitsa kunyuloku yacho vomuonawo votaura naye saka iwe ukabuda iwe josias ukabuda mujere mauri umo chaunoti hauchapamhi kuita chii apa panyaya yakudzisei awa izvazvidonzanzanichapana zvidoitende ndagara ndichiri muti wazvo aiwa but nyaya iyi wakakangasa vaya pakuti waitamba nanonzoti vanoba andiona saka pakutofira musha dzemabhururu ako apa asi obviously pane zvaunotoziva kuti chero ndikabuda muno mandifi ndakadai kana ndakadai sekuti izvozvo handifi ndakatozviita kana kutofamba nevanyengeri vaitire zvakaipa kana ukatoziva kuti munhu anotoba usangonaino kuti mapurisa anogona kusvika musi wewo usina chaunoziva wakangomira haasi kubuda petoneri asi akatombozikama kuti ari kubuda kuti haasi kubuda haasi kuzikama ane 5 years ari parimandi saka haasi kuzikama kuti anobuda here kuti anobuda ari kungoenda kunonzi final tinzwe kuti vanoti chii majistrate asi pare zvino chatiri kuchemana saka zvino ukabuda wanzi utoenda tuesday next week woenda unonzi wabuda iwe unonanga ipi nai josia pekunanga handina sekuti zvinonetsa sokugara ndepandipinda dai ndichitaura nevanhu panze zvaiva nani kana kuti ndine mari transport yekuti ndogona kuzoenda kuna mukoma vangu ndaigona kuenda kuna mukoma besides mari transport hakuna kutenga nenda ndingodoti munhu ndadzika noibva ndichakumbirani mutaundi imomomo kana kuti ndichataurira koti kusina mari transport handiziva chatenga here vozondipa mari transport ndogona kuenda kwandinoenda sehanzi koti ari kupinda musa 22 panoda kuya koti yako yoyo hanzi musa 22 mwedzi unoyu aiwa kana ukazonzi wabuda hazvina basa uchingobuda unokukumbira foni wofona handi nhamba dzangu nadzo unenge une chifoni chako zvechicho unongobuda nje wofona kuti ndaburitsiwa kubva inenge ichingori mari kubva kupretoria kuenda kubritsi kai kubritsi kwa mukoma wako anokutambirai sekuti ndikataura navo apetizozonetsa ko imbondipaka nhamba yavo ndimbovafonera ndichiva kuzoona mwana imbondipawo nhamba yavo pamwe ndiva ndigona kubatisa zvinhu zvakaya nazvo imbondipa nhamba orati handiganigozotora nhamba yacho and then ndinyori basa handizine musoro nhamba yavo panogara chinga chamafona iyo tichitaura mafoni wako tarisa mufoni iyoyo tarisa tichitaura kudai ndingodzokera kuni usakate foni chingoenda kumalogs kunamba kumasaved numbers inobuda haikati foni ndipo paenglish bible rangu bible english yarigaiditori mubible iri mubible alright kwasei baba ndichisa mungana ujere munenge makunamata zvokuti zvokuziva mwari kudaro sekuti handingati kunyepa kana kuti chii tagara tivaitwe izvozvo wagara uri munamati asi kurafika ndokwakangozoitika alright aiwa ndizvozvo ende uri mwana mudiki shonga ndiwatove nelife yako imwe panze apa wadzosera kumasure hanzi namaitanisha hanzi ukabuda ndinokupa mari transport pane munhu ari okay hanzi kukoti ndokuri easy kumpa zvinhu alright george saka unogona kuenda koti musa 22 wacho koti yacho inonzi chii koti kunoenda kukoti kupi mubreti unoenda kukoti mubreti mutown iwewe mutown vanotora kubva kupitori kuenda nesi
maybe hour something saka bhuti wako sei vachitikwa mari yebhasi iwowo chino vanodi kukuonera koti andi mazhinji ndikati kuti kubva mubhureti imomo kuenda kulokesheni pandogara manje decent food netsoka pafambika alright number yayo yaipanapa inoti kudi 084 389 389 okay 3107 3107 wona ndoda kudai so unoda kutaura here namukoma wako ya unoda right mira nditi so ndoda kukufonera ndoda kukufonera mukoma wako havana WhatsApp futi andi mukoma tima ni WhatsApp ya vanayo yatinganayo alright gantezoti alright rega ndikukati nditange netsvaga mukoma wako ava ndigotirai kuvafonera nemefoni ndigokufonera bheki mugotaura alright mayambota sapoti yangu guys regai tibate mukoma pano tiwo kuti nemhaka yeye vasiri kuenda kunoona munin'ina wavo chii zviri kufamba sei right regai manje ifoni imira inaimi kana uchirequesta inozi uchirequesta balance ne uyu unorequesta sei SOC unorequesta sei guys unenge unotoita sei guys kana uchida kurequesta SOC kuti uone kuti mune mari unobaya chi 0101 alright *101 *101 hash right irimo good bosho kuti ndifonere mukoma ne 40 rand inotaura 084 398 389 3107 mukoma ngavataure nemunin'ina wavo makadiko hanzvadzi makadi zvenyu matiripo hanzvadzi hamundiziviwo ini ndinoitwa SIS MELLY ndoitwa SIS MELLY ehe ndoziva kuti munoitwa Johani Sisingwenya ndiri kufonawo ndichitaura pamaererano nemunin'inawo hanzvadzi yedu inonzi Josiah Singwenya handiti munin'ina wenyu munomuziva uripi akasungwa rini akasungwa 2017 mhosva yake ndei mhosva yake munhu akawanikwa ane vanhu vangava zvekuti zviya munge muchingofamba nemafriends muchimwa doro mese zviya saka vanhu vaita zvekuba uye vanenge vakamheno kuvarungu vakaita zvekudini kuvarungu saka ndobva vatevekwa saka vakazowanikwa vari kumba kwake vari vese manje okay asi yanga asiri munhu anoba saka kubva zvaainda ari kujere ripi ari kujere kupi anzira zichiko kupretoria kunyuloku ndiyo
Alright. Saka makamboenda kunomona here hanzvadzi munin'ina wenyu? Nauipo ndekuti ndaimuona panguva yavanga ari kusikomani asi kuti manje chinoitika uko manje kune hondo nenhau dzemapepa. Kupi? Uko kunyuyoko. Kunyuloko vanoda mapepa kuti mupinde? Mari? Vanoda mapepa kuti mupinde munyuloko? Hondo zvavakaita? Ndozvavakataura. Oh. Ko inyaya yekuti anoti kunonzi kwai akachinjana dzimba neshamwari makaihwawo? Handakadi? Kuti kwanzi akazobatwa vachinjana dzimba neshamwari? Kuti akabatwa achita sei dzimba neshamwari? Vachinjana dzimba neshamwari? Ndizvozvo. Kuti kudii tihwe imi? Nawe kaitika ndekuti vakachinjana dzimba nefrendi yake handiti? Pakuti frendi yake munhu angane mamwe mafrendi angauya naye kuri kuti iye angane girlfriend rake saka frendi yake yajosi yakabva yaenda kumba kwajosi. Alright. Iye ndobva nevamwe kumba kwake uko. Alright. Ndoko wakabatirwa. Aiwa. Ndoko wakabatirwa ipapo. Alright. Saka imimi hapana mumwe munhu wamakamboti mutsvage kuti muinde kunoona kuti munin'ina, nokuti munin'ina ndanichitaura naye wenyu hachina kana mabhurugwa chaiwo, pendi yomukati hachina, zvirungorembedza mufunge. Hana. Saka imimi muchiti ndohla mapepa jere ava imi hamuna kana passport? Inini passport yangu ndakapirwa passport handisina. Ko mudzimai? Iye naye manje yake manje chakaikashatira ndechekuti haina kumbodhindwa manje inyowani saka pakaita nhau zekorona apa ndo pakaitira nokuti kujere havane ine nekuti kwai ine manhingikiri mukati, ine mapemiti, vanongoda passport identification yekuona kuti ndiwani chete. Alright, asi kuti inozoita problem pakuti vanozobvunza kuti vanogona kuvhura vozobvunza kuti wakapinda sei. Harisi basa revanhu vekujereka iroro, ibasa rehome affairs nemapurisa. But anyway, zvisinei hanzvadzi, thank you mavhuma kutaura neni pano. Ndoda kuti mutaure nemunin'ina wenyu handiti? Batai makadaro. Mune nguva yakareba musina kutaura nemwana, saka zvizonyatsobuda zvakanaka zvipipicture kwayo muri munhu mukuru handiti? Saka ndinoda kuti mutaure nemwana nhasi, mutaurirane zveshe zviri pamwoyo penyu, tauriranai. Ndiri kumufonera ndini, ndakufonirai futi ndini. Okay, no problem. Hello, Josai. Mukoma vavepo ndaiti. Ndana mukoma wako panapa, ndoda kuti mutaurirane muudzane zviri pamwoyo penyu handiti? Taurai henyu nemwana mukoma. Mushe mani kwakadiza. Kuna kumarwadzi chete. Namo yawandisa kudari kamari. Ndokuti ana kana apakatoipa munhu ana kana chopicha yekutopfeka kana nhumbi kana trouser kana chii kana bhutu chaipo. Izvo ndokuzvinzwisisa zvose, asi kuti nyaya inenge ichiitika ndichazamawo kuti ndione kuti ringaita sei, asi kuti pari zvino manje zvinhu zvacho hazvina kunyatsokumira mushe apa nenhau dzemapasipoti. Ndichazama kuti ndionze maiguru apo kuti vanoti kudii, kuti dzimwe dzenguva vangakwanisa kuuya hameno ndichatanzananaza kuti vanoti chii. Honai kumukoma, munin'ina wenyu anoenda kukoti muBrits. Ko madii kunosangana naye munomuondera kukoti kuBrits, momupawo zvamunomupawo? Kusangana naye kukoti kuBrits? Kumongoenda kukoti imimi hamubvunzwe anything. Kungoenda kukoti, musanenge achipinda mukoti like musa 22 anenge achipinda mukoti. Moenda kukoti imimi momira motokumbira ndauya ndokumbira kupa musungwa zvinhu izvi momupa, because ininiwo handimuzivi mwana uyu but ndoda kutomubatsira, saka ndichatenga zvandichatenga ndotuma munhu kukoti ikoko unomupawo. Saka imimi zvakangonaka kuti mumbonoonawo mwana wamai venyu kumeso chaiko kudai muchitaurawo naye. Alright, izvo hazvina kushata, ndiri kukunzwisisai. Ndiri kuzvinzwisisa, regai ndione kuti ndichaita sei. Ndava chikonzero nemhaka varungu vedu vachinoshanda ava vane hondo isingaiti. Okay. Panhau iyo especially
ndakashandisa nawe kugoti chero iye mukomana ndakambotaura naye ndikamuudza ndikati nawe kuti ndiwe kugotika pakati pezvipi zvinonetsa bhozi varungu vacho manje vanonetsa manje. Muri kushanda kumapurazi? Aiwa ndokunzwisisai. Aiwa kana matodaro ndakunzwisisai. The other thing manje ndingeishanda from Monday to Monday, Sunday to Sunday. Eish, amuna off. Handitorina off. Saka zvinhu zvacho zvakatondiomera, zvinhu zvacho hazvina kuomera zvakanaka, asi kuti ndichaona hangu kuti ndichazvifambisa seiwo. Saka murungu wenyu hakupi off imi? Haatondipi, chaanongotondipa leave chete August chete ndakuenda kumusha. Munoshanda papurazi rei naye hanzvadzi? Mari? Munoshanda papurazi rei? Irrigation. Munorima? Panoitwa nezvekurimwa mahedzi, saka ndinokonzentrata nezveirrigation ikoko, saka munhu wacho unonetsa manje. Alright, awadazvisisa. Zuva rega rega. Yeah. Ko medhem vari kushanda kupi? Mari? Medhem vari kushanda kupi? Handizvinzwe? Medhem venyu vari kushanda kupi? Ndopavanoshanda ipapo. Mose muri kushanda ipapo? Toshanda pamwe chete. Saka vaitiwo futi ofu? Ofu havana ofu, vanongofa Sunday chete. Vano ofawo Sunday chete? Hey! Ya, zvakaoma. Aiwa, ndakunzwai hanzvadzi. Kana muchiti hapana off pakatoipa pakaoma. Alright. Zvakanaka, ndichitaurai ini nemwana wamai kana pazvinhu zvamuda kutaura ini tichatumai diwa noenda nomuona. Alright. Taurai ini naye. Mkoma. Mkoma. Urukunizwa? Ndikunzwa, ndikati manje weekend pamweni maofu kuti aishandi weekend anezi. Ende kuno kumanje kuti vanhu vasvika zvoda posta kuti ukape metodi iripo ndikutotumira mari kuti ndigone kutenga zvinhu kushopu kuti isatambudzika. Alright, izvo ndiri kuzvinzwisisa Josi. Kana ndikange ondapo Juma ndichambobata ndona zvakamira sei. Asi kuti nhau inenge ichindivhiringidza inhau yezvikwereti zvandinazvo maererano nenhau yeimba kumusha. Ndopano pasati panyatsonimira zvakanaka. Nhasi chaiko ndachitofonebva navabaropa vachiti munhu akapitisendi ari kuda mari yake. Apa vanababa P vakarova zvidhina ndandisati ndapedza kuwabhadhara. Ndokuda baba P kwakasara 1,200. And then vanababa Simba vakazosenga zvidhina kwakasara 1,000. Kuzoti mabhiridha vari kuvaka vari kutodawo 6,000 rand yavo yandisati ndapedza kubhadhara. Because imba yose yakatsvajiwa 12,000 rand. Asi kuti zvisinei ndichaona kana ndikange ndawanawo pandenge ndangowanawo ndichangokutumirawo. Mune phone number yake here Mkoma? Mari? Mune phone number yemunin'ina? Phone number yake ndinayo. Alright, kuti ati mukawanawo chero 100 rand zvayo mungomuisirawo. Even iye anotozviziva kana panguva ndichitewo ndichinge ndawana, asi kuti nhauye zvinhu zvakandiomera zvina kumira zvakanaka ndeye nhauye yekumba kwandiri kugadzirisa plus dzimwe nhau dzakangowanda dzinenge dzichingoitika mufamily dzatizama kuti tigone kugadzirisa kuda kuti dzimwe dzenguva ndo zvinenge zvakasungavo haungazivi. Saka ndo zvateichimbozama kuti tigwisane nazvo kuti tingaona kuti tingaita sei, maita basa zvingaitira zvano. Aiwa, ndinotenda hanzvadzi. Aiwa, ndiri kukunzwai. Isingerukwipa. Ini tinogara kuRustenburg, kuNorthwest ikoko kuRustenburg. Muri kuRustenburg? kuRustenburg. Alright, ndopopanzisisa. Indiri muno muBureti panonzi paStelport. Panonzi paStelport. Alright, aiwa. Pakanaka tichigaitiona kuti ndingamubatsira sei hanzvadzi yedu. Zvino anogona kuzobuda. Rega ndi alright, anogona kana akabuda handiti munomutambira kupurazi ikoko handiti? Alright. Rega itiona kuti toita sei kuti tione kuti tomubatsira sei kuti akwanise kubuda. Zvakanaka, ndine namba yenyu chapota ndichikuyodzidza kuti kana mawana 100 chero akatumirwa 1 but anombodawo kuti mukoma wangu anditumira 100 mari inobva kumukoma inonakidza so. Ndizvozvo ichokwadi. Ndizvozvo. Alright hanzvadzi. Munogona yenyu kubva bhaisira nemunin'ina wenyu?
Chap chap mozokana. Alright, iripo sharp sharp. Right. Chap chap. Right. Mukoma vana mari zvandakuita iko zvino pane vanoda kuisira mari nai yekuti uwane kuzvibatsira imomo ndakupinda namba yako apa vanokuza handiti e-wallet unoisira unogona kuzoita madhiri ekuti upiwa handiti mukoma vana mari zvakatovaomerawo wazviona ka andazvionerawo sekuti kumwe memusikoti ndonyepa pamwe memusikoti ndonyepa makuzvizira aiwa ndazvinzwira zvechokwadi ndechida kunyatsova kuti plus ndachitogoda kuti taure namukoma wako inda ndatoti ndinzwa kuti nemhaka iyi vasina kumbokushanyira saka inonesa munhu haungazomubvunzi zvakadaro ungosiyana naye sekuti ndozvanenge achifunga uyo haungwazi kuti unofunga izvi zvakawanda-wandawo zvake saka wati uri kuenda kukoti nemusi wa22 saka ndichakuisa kune vamwe vanombobatsira vamwe vachinamatiranya-matira vamwe kuti vanhu vabude saka ndichakuisira mangwana ndichakuisira zita rako kuti musi wa22 zvigone kunofamba zvakanaka urangarigwewo kana usina mhosva zveshuwa sikana une mhosva gara ikoko umbotonga mutongo wako aiwa kana usina mhosva unongobuda asikana une mhosva uchangogara ikoko umboti mbijana uriko alright pakanaka Josiah ndichakubata kuseri ndichiramba ndichikubata and then munhu wandati ndinotumira zvinhu ndotumira mamedium acho nemapatapata handichika then anzisai airtime ndo inoshanda mujera aiwa mari inoshanda isa e-wallet lakim panamba yandakapinayo muitire ma-e-wallet ivo vane nzira dzekupuhwa mari idzi isai ma-e-wallet atengewo chikafu isai ma-e-wallet atenge chikafu akatenga shuga yake yo 2 kg akatenga iyo movha itiporiji iyoyo akatenga chimwe chimwe chiri mujere chiya masamba anorarama airtime munogona kumisira kune vanoda panamba iyo iVodacom asi chaichitofunga kuti chikafu chitori important than airtime cash send ndinoita because ivo zvavanoita vanoita madhira vanotuma magadhijeri kumatorera mari idzi magadhera anovatorera mari kuma-ATM uya uvapa asi pamari patransaction yega yega yavanenge vaita magadhera anodhonza 50 rand animaona maprison wageni anovatorera mari but vanomubatawo 200 aiwa mari vanotora George mari vanotora e-wallet unoita iri e-wallet vanotora pafoni yake yanotora iye anozopa prison warden naya onotora mari yaye omupa otorawo 50 rand right so anditika wotenga nemabhishwanti nemabhisikisi ekumwisa tika wozomwa ti mujere imomo right pakanaka hanzvadzi waita hako nekuya nepanapa tinzwe nyaya techinzwa nechozo wozotiudza wozondudza kusa 22 wadzoka kuti zvise ini chataura nekuseri kuti mabhurugwa ako aya auye nemapatapata nditika neuzvi tutangira ipapo alright hanzvadzi okay alright Josiah iripo right guys mukuti tanzi taurai naShelton anobatsira Shelton anobatsira kuyananisa vari mujere nehama dzake zvandaita apa ndozvinoitwa naShelton kuyananisa munhu ari kujere nehama dzake anditika Shelton ndi interpreter wemaZimbabweans kukoti yekuport Elizabeth itori shamwari yangu chaiyo Shelton andimaona saka Shelton kana nchinge ndakatomupa nyaya yemukadzi yayo yamailiva yandini andimaona saka iko zvanoita iko zvinoita Shelton ava vari kuno kupretoria Shelton anogara port Elizabeth chaanga achizongoita kubata ava hama yacho kuti ndabataura nemwana ari kujere soso zvinoyo zvinhu zvataita pano andimaona zvinoyo zvinhu zvataita pano apapa andimanzwisisa asi dei jere iri ranga riri ukoko andimaona zvino tikatibate Shelton pakuti atsvagire mwana uyu lawyer raShelton rinenge richida mari andimaona rinenge richida mari saka richida mari kudaro mari yacho inozobhadharwa nani ndo pane nyaya togona kuti Shelton tsvagirawo lawyer because anomaziva malawyer anogona kubatsira kuti vanhu vabude handi but rinenge rakuda mari manje lawyer saka lawyer iri rinozobhadharwa mari yacho kubhadhara lawyer inenge yakubva kupi ndo pane mubvunzo wangu ipapo togona kumufondera izvozvi Shelton apa asi oti lawyer anenge anawo zvoshuwa malawyer anowaziva anotsvaga malawyer ndo zvandiri kutaura
anotsvaga malawyer, but mari yacho munobhadhara here, because the lawyer harisire free, and lawyer is not for free, guys. Lawyer rinobhadharwa. Ndofunga pani nyaya yemaili makazochinzi baba vamaili spend almost 100,000 zvandoziva inini handichika. Ende maili havana vakazongobudawo, lawyer ranga riri state ramaili Shelton aingoenda achivatengerawo chikafu nezvinhu zvavaida semunhu wechikadzi anga ari mujere. Nyaya lawyer munobhadhara here. He's not a lawyer, Lois. He's not a lawyer. He's not a lawyer. Haasi lawyer. The interpreter wemaZimbabweans. Kana pakauya munhu wechiZimbabwe achitaura shona asingagoni chirungu, ndo paanopinda ipapo achiinterpreta. Asati aenda court, arenda court next week futi wemabhattery arenda court next week. Asati aenda court. Manzwisisi handiti. Yes, Sheila. Anzi pro bona ari eh? Okay, sharp. Baba vamaili vakabhadhara close to 100,000. Baba vamaili vakazoramba kubhadhara kwekupedzisira uku, but vakabhadhara almost 100,000. Ndikutaura zvandoziva, kwete second hand information, zvandinoziva ini, kwete haisi second hand information. Mubvunzei Shelton. Lawyer rinoda mari. Kamuchida ndimufonere Shelton akudzei nemuromo wake kuti lawyer rinoda mari. Ndimufonere. Mugutsikana. Hakuna lawyer remahara maimunya. Hakuna lawyer remahara. Hakuna lawyer remahara. Malawyer yangu nisitinomaziva, but hakuna lawyer remahara, guys. Ngatisanyeperanei. Ngatisanyeperanei. Shelton zvandinongoita ini ndizvo zvaanongoitawo. Anditi hatisenge kunyeperana, guys. Shelton munhu wangu zvokutoda anotaura nezvamu. Nezuro cheshe ndakaita 1 hour ndinei pafoni tichitaura hedu dzimwe nyaya. Ndeipi Sheli? Zviri sei? Mushe. Inzwa waka. Ndandiri palive nomwe mbanditi. Iwe ndiudze nyaya waitaura nezuro wakazoita. Iya takataura nezuro yawaiti ndakupinda ndakuita. Ndakangosheya but handina kuzofollowa because ndandiri busy shamwari. Ndandiri siri kuarea, ndandiri kumwe. Ndakuudza. Alright. Saka ndandiri mwe banditi ndinei pafoni right now. Anditika. Mbanditi uyu akavharirwa ari kujerere kuPretoria rinonzi New Lokuria kana Mamburu iroro. Antoona. Saka ariko kudaro uyu akabatwa 2017 nani 5 years ari pomufana uyu akapinda 24 kuti 29. Saka iye akuinsista akamira panyaya yake kuti akabatwa nevakomana vanga vane vachitsvagwa nenyaya yekuti vanga vaine vari in position of firearm, but firearm yanga yakatombokomita murder. Saka one akabvuma kuti futi ndeyake akatotongwa 15 years. Saka ava vamwe ava iye nevamwe ava vakasara aripo nokuti vakabatirwa ari kumba kwake. Saka unozozvita mapurisa anongokubata imesi kana asvika panzvimbo akabva ngotogwawo ipapo. Saka kuti achibuda manje ihonto, asi dho vamwe vari kumubvisa panyaya. Saka atadzokera kuti hanzi major akati izvo chindai kufa toda major anzani prosecutor ngashiyane item decision yekupedzisira. Ngashita decision yekupedzisira because 22 achadi chinyaya iyi yagarisa. Nokuti munhu akabvuma musheka akatotongwa kuti akutoseva. Saka akudzokera koti. Saka ndoda kutomboudzawo madiaries mamwe kwete vese, just a few, kuti chero tikakuti tsvaga lawyer iwowa, lawyer ndere mahara here. Yes, we are live. Oh, okay. Andikubvunza because pane zvandinoda kutaura hangu zviri different, but ndoda kuti ndingoziva kuti tirikuita conversation tiri kana kuti. Oh yeah, I know, it's fine. I know. All right. No, kana malawyers achitsvagwa handiti zvinodependa nekuti lawyer wacho wamuri kudhila naye zvakamira sei. At most malawyers vanenge vari maprivate attorneys they would want mapayments. Vanotochaja malegal fees avo pachezvavo. Advantage inozoita vanhu vanenge vachiuya through imimi kana kuti through isusu
ndeyekuti vanowana ma-negotiated fees akasiyana nemunhu kana ari walk-in. But legal fees are paid pachezvavo anotobhadharwa ega. Zvakatosiyana nesituation yanezuro yepalive yandakaita nezuro handiti kuti ndakaita live nezuro ndikamenshona about another story yemukadzi ari kuprison ndikabva ndaapproachwa naadvocate akati ndakazwa live yenyu nezuro general nyaya yemukadzi uyu amuri kuita ndiri kuzviofa kuita free. Akazviofa, yes, akaofa ega atonyora mugroup ega ndobva azondifonera paaofa akati nyaya iyoyi ndoza kuti naatoni ari kuiita kana tikagona kuwirirana nehama ndatafanana nemumwe atoni aripo. I'm prepared to take over this matter free. But at most ma-attorneys ese anotocharge ma-legal fees avo. So it will be the responsibility of family members to pay. Kana family members zikatodza shaya pamwe tinodzoka kwatiri dzoti general kuti dzoti SIS ndaita problem yekuti takachadhiwa 10,000 but tawana 5. Imimi because atoni uyu ndimi munomuziva handiti mune makamuengage based on the work that you are doing. Maakutaurana naatoni kuti chitambira 5,000 vatu vanotsvaga imi kana kuti maakutsvaga mari kumafollowers vanofollowa maprograms. Because kubata kuti ndakaita similar case yekuti munhu akapiwa bail iye asina hama dzake dzisingazikanwa. Then vandangoenda kugroup and my members akati no general, we are going to pay bail for this guy. But legal fees are paid and law firms, they do charge. Out of pay quotation inoenderana nenyaya yacho. But advantage inoita munhu anenge achida kubatsirwa nenyaya iyi ndeyekuti anenge achiwana ma-negotiated fees akasiyana nekunge munhu apinda akazvimiririra. Right, waansa pana ndichida saka zvandichaita ndichakupa pane manamba mazita ndichakupa vanhu vachakubhadhara ma-legal fees yekuti maybe utsvage lawyer rikwanise kubatsira mwana uyu musi wa22 kukoti. Saka unozongonegotiata wewe unozongonegotiata nevanhu ivava kuti haufa. So what we have done is handiti malaw firm aya zvavanoita nekuti ivo vanenge vachitondawo business handiti ndo basa ravo rekudhila nevanhu vakasungwa handiti. So zvavanoita vanotokuapproacha ivo, but you need to be very careful in my engagements aunoita nemalaw firm aya because vanotanga vaziva track history yavo kuti vanogona kushanda zvakanaka here and vane ma-success stories here handiti. So pavanotokuapproachawo paipai unotowadza kuti inini people that I would be bringing in for you to assist handiti vanhu vanenge vatoriwo vulnerable vatouyawo kwatiri vachida kubatsirwa. Saka obviously we cannot talk about your normal legal fees that you charge. Makasununguka here kuzopawo vanhu mafees ari nani, and besides mafees ari nani muri vanhu vakasununguka here kuunderstandawo ma-payment terms handiti. So you discover that panotowana vanoti aiwa isusu tinoda strictly cash variko vakadaro, but kunoitawo vazhinji vanoti aiwa no, since they are coming from you kana vakangoti ndiri diary ndarifewa naSIS MELLY whether ndiwo wafona kana hauti, but munhu akangoti ndarifewa naSIS MELLY handiti akapuwa zita imimi SIS MELLY you are able to verify the name handiti. Because inini ndinotodza vanhu kuti munhu akakufonera yari yega achiti ndarifewa nageneral chero akashandisa zita rake chairo mudzi kuti ngaakupe zita raanoshandisa paFacebook ndoona ndinoverifya naro iroro zita iroro. Ndoona kuti pamwe ndakamboita conversation naye pamwe newhatsapp call or conversation toti vatatomutanga ngaapiwe chi at least munhu ndisipewo pamaterms and so on tichibatsirana. Because ukasava futi careful vamwe vanoti kana hama dzavo dzabatsirika kana kuti iye pachezvake abuda haachabatsirwa. Exactly. You see, so you also need to be careful so that you create relations akanaka nemaloya nawo kuitira kuti vamwe vanhu vanenge vachibatsirika because vanhu vacho vakawanda. Right, ko nyaya yaleta yapapi naishelton? Alright, nyaya yaleta handisati ndataura naloya wake handiti because loya wake haasi kubatika. Anonetsa kubata. Anonetsa kubata. But conversation yatakaita handiti inini ndizvandinoita ndinoti ndikapiwa makesi anenge auya through inini handiti ndinoisa muplatform yemaloya andoshanda nawo handiti ndovabvunza kuti nyaya yakadai so iyi tinodhila nayo toiita sei nezvayo handiti. Now chinhu chakanaka chinhu chiri an added advantage pakesi yaaleta ndechekuti mai vemwana ari kunzi aka-remain trafficwa wacho akatrafficwa wacho vapenyu handiti. So the arrangement that needs to be done is
it's that the arrangement that is to be done is when we speak to the attorney and it's not out the attorney an application to court they are calling in a witness who is the mother to the child who is alleged to have been trafficked and it now because my amaji muningi nawo aleta watinotaura naye ari panze duzirai hondo anotaura kuti vari kumachonyonyo mai ava vakawanikwa mai vaya mapurisa akasvikako vakasvikotaura kuti vakawanikwa but handiti makaona kuti vane process ye-interpol yekuti vauye as a witness takes long but zvakatofanana kakwaina loya wacho akandifonera achiti kwanzizvo hanzi zvakaoma hanzi panonetsa kuti abude nokuti mai vacho vemwana vakasvikotaura kuti inhema handambomupa mwana wangu andikatongozvishawa mwana ndikanzwa kuti mwana ari South Africa ini zvakatonetsa kuti mwana akafamba sei saka kusungirira munhu ko kwai ndozvavakataura ndiloya wacho akatondizodaro kwanzi hasi simeni pakatoipa mai vai vatonyisa munhu ujere chaiko kwanzi vakutonyatsoramba kuti handiti witness mwana wangu akaita zvekubiwa kuno handakudziwa kuti mwana ndo South Africa ini mwana ndakangoti ave kuSouth Africa saka pakatoipa achadhonza nguva refu vari state witness exactly but makanzwa kuti mai ava vakatokumbira kuti naindotadza kuenda kumurume here nekuti murume wangu hadi vana ndichengeterewo vana mainini nyachene maburi amen uchafamba sei nyachene maburi amen rikatigonza vana vasangana koti kana vakatodara anotonyura anonyura ndozvatagona ndoya zvikanzi achazi ndini loya wake but tuli speaking panyaya ndidi kupa iva force hope anonyura munoti mai statement rakutaura rinotomira zvakanaka ndo vanga vari kuvatakatemba navo ndo vanga vari kuwitness mai ava naye vaingotaura kuti zvakataurwa nemurume wangu inimika zvakataurwa nastepfather because hasi murume kunyepa kuti zvakataurwa nastepfather kunyepa inini ndidakapa mainini aleta mwana watete vangu handiti ndidakapa mainini mwana ndikati ndichengeterei that was enough I think vakaudzwa nemurume wavo kuti vataure statement iroro handi murume wacho akanga chekistota mari kuna dudzirai kuti ndipei mari ndino withdraw saka ndofunga murume ndiye akati statement handi vanoda murume kukudza vana saka vakati taura statement iroro vanhu vakaoma vakadzi vakaoma iwe kufarira rula mbolipop kudarika vana vavo mwana kutambura zvatakazofungawo panyaya aleta iyoika takafunga kuti susu let's also visit aiwa mira ndipindura tukanzi it's safe to discuss people's permission inyaya itori pano padiaries inyaya yepano padiaries dzimba dzemabwe inyaya munhu maybe hamusi kuziva munhu atiri kutaura chete but inyaya yakatouya pano ende munhu tinotomutengera chikafu ari kujere munhu anototombomufonera ari kujere guys muri kuziva musikana yatofonera kujere anonzi aleta watinofonera pano tiri palive achiti regai timbofonera aleta nhasi ndiyo nyaya yake yatiri kutaura musikana wemwana wakunzi child trafficking uyawe anomuona wokunzi child trafficking uyawe ndiyeyu saka ini tototaura naye hazvina kana basa inyaya itori pano saka musavhunduke zvenyu itori papublic nyaya itori maoko edu nashelton itori nyaya yedu ndafunga tiri kudhiskasa vanhu vekuti hameno havasikamu kana kuti chii nyaya itori pano palive pano aiwa inyaya iri pano yakatotangira kulive tikutozama kutsvaga nzira dzekumubatsira aleta tisakatotsvaga loya iroro tisakatotsvaga pano padiaries pano loya iroro rakatobva pano padiaries pano ruti handiri kufunga yekuti mai ava vashanyirwe munoiona sei vekuzimbabwe kwete hatitapa vakaenda mapurisa how about kukaenda a different person handiti zvinoita akanotaura navo zvinoita akanotaura navo different person asiri veukama akanovatira akagara navo pasi I think zvinogona kuita izvozvo but kumachonyonyoka kwacho kanonzi variko ndiani unosvikako aiwaka but munozva tika whoever would be going anenge achisvika and obviously anenge ari munhu anenge ari tactful in terms of my engagements anoita navo because hatiti munoona this other partner wandinoshanda naye ari kujoburg anonzi Gladys ari kuenda kuzimbabwe muna April kunoita passport yake handisi saka ndandakamuti Gladys when you go because remember tine nyaya imwe yemwe anonzi Tambo futi mamuzi yakatambo pana Tambo wachida kuti tinoona vana vake vari kuHonde Valley handiti so ndaiti nini kuna Gladys kana uine madays akati one day handiti wabva kunoona vana vaTambo kuHonde Valley handiti can we not arrange kuti uende kunoonani
ameve mwana avo. Just have a conversation woman to woman, you know. Kungozwa kuti vanoti noti kuvanyengetedza because even kana ukavanyengetedza vanhu vakadaroka anotya kuchinjira futi mukoti. Yeah, vakatongwarisa mai vacho vanokuchinjirai koti. I think that's a good idea. Kana zvichiita ndokupa phone number dza unadzore phone number dzadudzirai munini wacho. Munini moronga tofanira idudzirai. Nhasi anowanzwa amba malive edu awanza kushota. Mai ndate live masikatika ndosaka ashayikwa maybe. Then mukafonera dudzirai moronga date naye. Oinda naye. Andona kunomutadzai papa natete ndivatete vavo kwavari ndivateteka. Bai vemwana. Voshoda unatete kwacho nepoko vosvika vodi voyesara zvakanaka kuti vasimuke vadi vakwanisa kuti vaende kuita witness handiti yekuti munhu abude agarisa leta vedu agarisa nemumwe munhu asinei nefamily ponzwi kwauti zvakamira sei kana vakabvuma handiti I'm sure an arrangement can be made kuti vauye hazvimbotinetsa agarisa process yekuti Interpol inotora nguva yakareba agarisa ende izvinoiti agive up manje angochezva zvaita akatombofunga mweya kuzviuraya unozvisiya ndakazvinzwa tetemene akati aida kuzviuraya nenyaya yanhengi ndozvakafanana kanenyaya yaFaith. Faith akanga akuda kutozviuraya ndikamuti no Faith you can't give up. Uye azovana advocate vatari kuita nyaya yake mahara handiti and the same thing even namaili uyu musikana wekuisteri chepu yauko haikauya uyu akambe ngaafona ini ndakatofonerwa navanhu vangu vari museo kote iye usiku kuma9 ndakafonerwa navamwe vakadzi vangai navo museo vachinditi hama yenyu panapa iri kufunga kuzviuraya tashaidza mapurisa havasi kuuya takushaya zvekuiti fonerai mapurisa kuchaji office because mapurisa arifunga ekumaseo dzayanga abuda tibatsire mufonera mapurisa tambofona last number yaafona ada kuzviuraya but we spoke to her, we prayed with her, we encouraged her and she got out of that idea. Vanhu kana vari in custody vanopinda panguva yakaoma kushaya zvekuita especially ukataura leta nokudza kuti sisi ndaneta zvakafanana ndeve nemore than 5 years ndiri muno nyaya yacho haiende kukoti ende vanhu vese vapinda nzi ndini munyuwani muno ndiye akutotonga mumasauzi imomo vanhu vese vanopindwa vachibuda vachimusiya imagine kurwadza kwazvinoita vanopindwa vachimusiya arimo poya vanyuwani vobuda vomusiya arimo vakomani agarisa kwakapinda uyaya ane mumwe akambopinda akamboya panapa takambofonera vari kumasauzi ikokoka aine mumwe waiti kwai pakapinda uyu ndichitoti uyu unogona kutogara naye nguva yakareba uyu akauraya mwana womunini wake akakanda mwana womunini wake paflight wakainzwa kukanda kubva pa40th floor kunowira pasi akafa chine 3 years chimwana akasungwa kasemomo akatobuda akatoenda akatonogara uko akatonogara ndofunga gore arimo akabuda on ground yekunzi kwai pfungwa dzake chichi but angari takataura naye panapa isusu akati tikatoti zvakafamba sei akatondedzera nyaya haasi tombori munhu anogwara uya vanenge vasingarwari ndozvati chisismeni dzimwe dzenyaya dzevanhu vane matrial ari kudhilewa handiti unotoona kuti matrial anenge achidhilewa maybe isombori kana mhosva yaloya inenge iri mhosva yestate senge zvakafanana nenyaya iri kunonzi kunxama kuku handiti yekuti state inoti munhu akauya kukoti nhasi zvonzi mushina wasi kushanda dzoka yemangwana wodzoka mangwana usenzi aiwa mushina waishanda uyauya waakushanda but anooperate hapo saka weya next month kana havakupe next month ndokupa 4 months ndetiri 4-5 months 4 months you see so zvazvinodaka zvinoda kuti manje handimona zvamunene kana mukanga madziva kuti ndo zvimwe zvezvinhu zviri kukonzeresa handiti musatora route yekutaura naloya kuti ko zvakamira sei handiti kufonera prosecutor straight into zvandoita straight dpo muzati ndine interest panyaya iyi because I'm a community leader ndazvati chii chiri kuitika investigating officer akati ma-investigations akapera handisi kuti munhu haana kupara mhosva akapara mhosva kana achitongwa ngaatongwe atange kusevha mutongo wake you know and so on so it is also very good to take it through the route state itself into zvandoita maybe pamondotorwa advantage yekuti ndinoshanda mumakoti but besides anybody can do it noona vanhu vemacommunity treatment vanorana maorganizations vachinotaura neprosecution kuti nhengi ngaasapiwe bail kana maprosecutor achitanga kuteerera zvinotaurwa nevanhu vemucommunity kuti nhengi ngaasapiwe bail surely they must also listen to people when they say this person deserves a speedy trial. Ndizvozvo true very true very true patipa tipu wagona
ona isisibeli munhu wamunotaura naye anenge ari mukati handiti ari kucollege handiti ngaakudze koti yaano atenda akati ndinoatenda koti parandburg mukoti koti b handiti it's very easy for you kufonera parandburg court number dzeparandburg court dzinowanika pagoogle mukafona mukadayirwa moti ndinotaura una prosecutor ari responsible for court b alright handiti court b yaya kana maiudzwa munoona kuti which one in particular handiti uyu munhu wedu anenge akakudzai date raakaenda koti ndinotaura naprosecutor akaita nyaya yake ati musi wa25 march munobva matopuwa nhamba dzake dzekuofisi kwake good handiti dzimwe nguva vapuwe maselfoni mukamufonera moti ndinoda kuti appointment yekuya ikoko kuzokuona kazhinji kacho vanoramba kuonekwa obva ati handikwanisi taura pafoni ndini nhingi community leader I represent group reading around more than 100 and something I represent 200 and something diaries or 400 and something diaries Zimbabweans on my page or on the community that I lead. We have got an interest in nyaya yaushu handiti takataura nemutakata nyaya yake akati zvakati takataura nemunhu iye wacho ari kuti handisi kuramba mhosva kuti nyaya yangu ndiri kuiramba but ndiri kuda kuti ndingoitirwa speed trial ndepapitepo pari kunetsa kana zvisingaite ngaapuwe bail can we instruct lawyer wedu to come back and apply for bail on new facts good saka wagona iwe toda kuitira mukomana wachinaye panapa pawe wemabhatiri uya toda tomboita iyoyo because maprosecutor sismelika vanorarira nyaya dzevanhu nasinati kune imwe koti so kunonzi kuado manditi kwanga kuchitwa nyaya imwe vanhu vekuzimbabwe vakasungirwa nyaya dzakadhako I will tell you about the story but zvandaona manje mukoti momoka yanga ichitwa inonzi chibhubhubhu faster because the clerk of court anga achiti handiti long weekend saka ndiri kuenda kumusha saka ndangoya panapa handina time kotro yenyu yakazarisa saka nyaya yehobo dzapostponwa handiti postponwa because clerk arida kuenda hake kumusha nhasi zuva resera nhasi anofanha kushanda until 4:30 but angada kukurumidza kubuda ino holiday kai kuti akurumidze kufamba handimukuzona but it's so wrong gatesemeli it is so wrong because zuva vanhasi anofanha ndashanda until 4:30 yeah true handimukuzwisisa but you discover manje kuti izvozvizvi munhu anopostponerwa nyaya vanhu vese vangachipostponerwa nyaya dzavo dzakachipiwa madhese kunana April May handizvona simply because somebody wants to drive kuenda kumusha kwake zvinhu zvaanogona kuti after 4 dai izvo zvatopinda munzira atitanga kuti sei asina kutoenda dai tese tichidala kumabasa kwedu kwaishandika here hakushandiki apo nhasina ndiri nyaya ndazovatsura ndati ndibva nangozvitaura since tiri palive vanhu vese vachinzwa madzibabwe dzikavaze zvinhu zvavanenge vafambira munozva kuti meli ndanga ndiri kunyaya yanhasi ndavatsura enda handisi kuti vanhu vanogona kutaura pagrupu kakuti musataura nyaya dzevanhu ndavatsura because it was not necessary for them kuti vasungisane nenyaya dzakadaro mukomana anga akasungwawo yakabaya munhu nebanga pahuro pesapu kubva paseri penzeve kudzika pahuro pesapu iwi mazimba saka mazimba vese vari 2 handiti and anga akasungirwa attempted murder because uyo haana kufa handiti tinzwa nyaya yacho twakadenana nyaya yekuti nyaya ide ya2019 hanzi taiona bhora mubhawa uyo nyakubayiwa kwakuya kwakumira pamberi pangu bandamuti bva pamberi pangu uri kundivharidzira ndobva aramba bva watanga kunesana kwakuburisana mapanga kwakubayana tv haisi yako ndeyemubhawa Manchester United neChelsea zviri kutamba ndezvekubritain bhawa racho haisi rako pawanzi munhu akubharidzira pamberi mubhawa wegona ngomira kana pasaidi ukatanga kutoona bhora mukasanetsana so vanhu vanonetsana zvinhu zvisina basa ito zvava necriminal record atongerwa 1 year in jail kana kuti anobharidzira fine ye2 months ye2000 rand I mean uyu mumwe hama yedu akabayiwa atiwane permanent injury wanga uchatofambiri kuti straight handikuzona handipatova nerurengo apa nenyaya dzekuti vanhu vakatodza kungokontrola enga yavo chete nezvinhu ndavatsura vese wagona ndavatsura vese kazisi was not necessary guys mubhawa tv yacho haisi yako dstv wasoro wakabhadhara paakaenda pamberi pako wakati kunyanomira pasaidi kana vanhu votitodzingwa edu munototi kwai vakaipa vanhu ave muna zvii izvozvi takutukwa takudzingwa
we give people an opportunity yekuti vatimukire handiti munhu kana ava mupredicament akubva kuti kune madiaries Thank you. Lucky enough handisindi kuchitaura ndiwewe munhu ari ukwawa ari kuchitaura Port Elizabeth. Mubawa. Like what we say per program is that the person we don't judge people. It's not deserve the chance. But that's fine. Everybody deserves the chance. But let's also be able to talk to one another. Very cool. Because there are things we can avoid. There are things we can avoid. I think you've got a point there. A point, Papa. vanokomenda mumagroups mukutanzi zvamuri kuita zvimukukangasa makambobirwa here makamboponderwa hama here makamboerwa hama here muri kukurudzira kuparwa kwemhosva handiti and to some extent people are right handiti but ndakazopindura vamwe ndikati guys I do understand kubirwa ndakambobirwa tv sisineli ndichibva kunetura kwaokay iri surprise yemukadzi musebhedhedhe rake 75 inch yandakati alebha yairwadza mukuzwa ndichibva kunoitoraka vanhu vakatova ndichiidzikisa pamba ndichiisa mumba takazodzwa nevanhu anga vayazobika pamba iye mukadzi wangu asipo kuti pamba papwanywa tv yatorwa ndisandatomboivhura kana box handiti munhu akandibira anogara padhuze pamalaini pangu ndakamubata nanatoka achimona anambobvira akasungu ndomoita same South African hapana kana zvatombomeeti mukuzwisisa so we do understand how it feels kuparirwa mhosva we don't judge people handiti but even at the same time tinoti isusu munhu ngaapuwe chance whenever we have an opportunity we talk to our people tingatimboziva zvatakafambira. True, very true chokwadi. Right, muri kuzvinzwira guys. General, thank you very much. When tichange chibatsira kusati tichitaura kuti haufa tikauya ndichaona vanoda kubatsira muchinda uyu ndichakupa mazita acho then udile nawo tonoti musitana papi tichingozunzwa nemi kuti zviri kufamba sei. The page ramukoma shelton knows the people's general and it the people's general guys ndo page sechai page izvozvo the people havakangoti the people's general rinobuda the people's general shellers ndo star like but ungangoti the people's general notobuda shellers kumberi antika inde munofollowa anobatsira zvokuti especially nyaya dzekuma vanhu ari kugara kumajerejere idzi achivabatanidza nehama exactly nyaya dzemapepa nechichichi saka guys munhu atori bho zvokuti ndakuzari ndibhururu wangu handiti let's just go and support him. Vari patrial. Unoenda pakati unobatsirwa mahara. There are so many services that are offered for free. But if there are services that should be paid for, we tell you. Manager, we talk to my page. We say part of Facebook. That is kind of comfortable. You pay if you want, and it means that we are going to assist you throughout the entire process. Amen. Saka ndio mapage kufollow ya guys. These are the pages to follow. Instead of follow makuwa. Kana kufollow kunibasira kuma group sina kana msoro sina zvinokubatsira ina zvimukati mupenyu wenyu zvinotokubuilda iruvengo mumoyo kuti pfungwa dzangu zara hatred ukaona munhu dai unotovenga kana unoda kutuka kuhotspot kwakutuka kutoza kuzara bitterness. These are the groups to follow guys. These are the groups to follow. Follow these groups. You get something that you learn from there. Ukaza dambudziko kana ringa vere mapepa kana richi woti bata sitova tambatawo achizokuvinga ushamisiki kana utombata direct kuti general ndenyanga kadai so anobva topindira otokubatsira totobatsirana naye kuti ngatibatsire munhu totobatsirana munhu uya hanti mazvona munhu wedu atori follower futi yepano zvekudaro handimaona atori mudhayari akakwana ipo panapa uyu asane page rake hanti mazvona saka guys ndo mapage ekufollowa handichika ndingakudzira kuti dai ndingotaurawo in general chidarika munhu nemunhu nedhata rake nefoni yake asi ndingoti mapage akadai so anovaka
unovakika unobata something pazviri mangachoita dambudziko hautye kuenda noti ndawirwa nedambudziko murume wangu asungwa ndibatsirei handika anotobasi patototadza kuziva kuti mungatobvunza iyei otobvunza kuti David notashanda makoti anenge atori nani kuziva pane isisi hani mazviona saka a few weeks ago ndakataka kuita nyaya yanike I just wanted a parting shot hangu ndingopa an update of something that I thought you need to know. So I was dealing nenyaya yaFaith handiti ari Faith ari kucollege yekuJoburg handiti kuSansito. Faith nyaya yake aitengeta vana veafter care handiti achengeta vana veafter care iye akazoona lawyer wemaHaraus nezuro saka ndopa mwana mumwe musimana abva aita sei achigeza aiti kana vana vakuzotorwa senguva dzinoti aitanga agezesa vana ti vabereki vavo vachizovatora saka akasiyana namvura inopisa mubhati zvezvokuti unogona kungovarairwa ukanganwa exactly vana kufamba chimwana chese 2 years chajambira mutabvu memwene ndobva chacho chimusikana saka akazonzwa nekuchema kwemwana handiti ndobva adzokera kubathroom kwekamba anotora mwana saka the first thing chaakaita akatotanga kutotora mwana bva atoshaidza uber murume akaita zveuber but iye akashaidzawo imwe uber ndobva vaenda paprivate clinic iri padhuze navo handiti mba mwana atorapwa chichi ndobva azoti ari munzira achifonera murume wake murume wacho achibva azofonera mai vemwana zva ndikatanga nekukliniki yakati but iprivate ndobva vasikobhadhara mari dzakabhadharwa ikoko mbva mwana arapwa handiti saka ndinoona kuti uchisvika pachipatara kaparitwa emergency treatment dzedziya fasta mobhadhara izvozvo handiti hapatine pakunoadmita pataurwa nyaya dzemari dzekuadmita pamaprivate hospital ndobva vaonesana vese vari 3 kuti isusu hatina mari iyi pavatoadvise bona unoipatara kuti no siri zvakakosha tazviita adona network adona ndofunga afonerwa anofona big panenge pafamba satani vasikana panenge pafamba satani pakreshi mwana unopinda mvura iri kupisa imo masikana uri forera udzise uri kusara nevana vemuno mama 1 inda mama 1 kuchichiwitika nefoni yake right segai timumirire ti ndibve nangoti wangu yatafadzwa nditauri yatafadzwa handitika yemwana uya ndofunga mazuva apfuura muri kuziva kuti regai ndigobata faith wacho regai ndigobata faith wacho mugoya moinzwa regai ndigobata faith regai ndigotaura nafaith wacho ari mujera handiti no handizi kuti ave nefoni here then mugoinzwa nyaya yacho zvisere handika mugozoinzwa nyaya yacho zvisere handiti right saka guys moza nyaya yemwana uya akatorwa namai vake uya handiti wokutorwa namai akainda mukomana uya mukomana mwana uya akatiza zuro akadzokera kuna bhudhi vai vakanga vamubatsira mudiaris naimi ndiudzeiwo wakutoita kunge unenge watove miedzo checheo akatiza akadzokera kuna bhudhi vaya nezuro Shakira uya ndikudzi kuita ndiwe ndikubika mbora wangu wandakapiwa namai vaya nezuro zvozvo apa ndiri palive ndichikoma mina ndifonera nzvadzi vaya mbora wangu wandakapiwa namai vaya nezuro kuya ndichekeroka tomatometo zvose mukati membora waisa mbora isa mbora pakaipa ndakati tozati hamudi mbora udhara ini nadhetiso chatiri tu tozati hamuzvidi zvana mbora izvi wokuchilonga bora it's a vegetable, the one that I was making, that one that I was peeling. Hello. Ndaswera sei hazvadziko ndimi zvamama kutopinda busy ndimi. Tapinda busy manje ndataona unoshaya kudziramwira. Unoshaya kudziramwira ko zvadzoka kukumba kwenyanga ndi mwana uyu. Saka kumba kwenyanga atobata kuti ndekupi kunofamba so. Svika pa tinoshandira akasvikira last time.
ndo paasviki aziva kundokwira kombi ndoendako pane chiri padhuze nepatinoshanda. hai ko kwai chii chaitika anyway mai vake vanenge vakamandidzira kunomusiya kuna bavake ka angotiwo vachibuda iye achibva angodawo. ko manhikiri mari aiwanepi handizivi kuti mari vaiwana kubva ndambomubvunza sipanga kuno kutopanga sara naye 20 rand chete mari yakanga ainaye vanga vatotorera vatosiyira baba vayo. hei zvakaoma saka asvika achiti kudii mwana uyu atongosvika ndozviripo takaizoenda ndizoro tikasimuka kumazuva aripo ndikati ko mama wako inga vakanga vandiprosa kuti nhasi vasumuka vachiuya nepano vachida nepano paatosvika naiti mati pamwe vatori vese akutoenda nezvayewa akarobva kudhobhek kwacho. saka vanga vachiti ari kuenda naye nhasi kuzimbabwe baba vacho vanga vakutoti vanosara naye asi baba vacho naye vangarodza kuti havasi kukwanisa vasare naye vachiona kuti haasi kuzvifarira saka vaida kuti mai vachona vaende naye but mai vachona vanenge vari kuti situation yavo haina kumira zvakanaka. topafambisa sei apa pari zvino pane mumwe hanzvadzi yamai vachona yandakawana namba dzake ndichitsangana naye manheru anhasi ari munomu ari kudhuze nekwatinogara but ndisangana naye manheru kuti ticharasira mwana uyu kune munhu njeka zvinogona kuipa nokuti mwana uyu anozati ana sekuru ari muno adii kuenda kwasekuru ikoko asi ari kutiza chiya kwenyu I think mwana ngachingoenda kumusha kuna nasekuru vachona angasiya ruzivo vanogara kupi saka ivo ana sekuru vachona nezuro pavakaswera vaina mai vachona vaitovaudzawo kuti musachaendese mwana kuna baba vake saka pa nhau yavakutorongwa ndeyekuti vakutongoita kuti vangogara naye ndofunga vamwe sekuru vachona vanda zvemadhelivari vachatongomirira kuti anouya mota yavo yanzeri kumusha painodzokera anogona kudzokera naye kana kuti vakanga vaona mari bhasi anogona kufamba nebhasi nokuti mwana uyu aida kugara nasekuru vaive vekuzimuka ngaachingoenda kumusha nogara nasekuru vekuzimu vaya ndizvo zvona iwo ndo zvaanga ari kutaura kuti ndo zvaari kuda. right chiga itenge tanzwa kuti tiwe kuti chiga itenge tawa kuti sekuru vacho vachataura motaura navo kuti kudi kuseni muzondudza iniko zvinogara ndimbofonera mai vacho ndiwe kuti problem iri paiko kuti varamba chiudzisira mwana alright ndatenda pakanaka alright hanzvadzi zvakaoma vatove nemwana atopinda maoko mavo kuti uchadzinga mwana hazviti ucharasha mwana uyo hazvichaiti mwana uyo atotoenda kwachidzoka pavari zvakaoma foni namba yamai yakadzimwai wakuzimirei kufoni mai vacho zvakaomazvo haana kuzondibata tumbare vekuti varuda musikana webasa mai vaya havana kuzondibata akangotaura palife haana kuzouya kuseri ini ndandisinawo nhamba dzake akangotaura palife paya akati ndoya kuseri ndozokubatai haana kuzofera uya kuseri kuzondibata foni yavo yakadzima mai avo tatati tinzoti problem iri papi takavawana mai vacho takavawana foni namba yavo yakadzimwa mai avo apamwe avatori namagetsi kwavanogara foni namba yavo yakadzimwai phone number yavo yakadzimwai phone number is off. The phone number is off yamai vacho. Bedweka, I just pray kuti mwana uyu angotorwa aende kumusha. Aramba ari mumaoko ehanzvadzi yedu ikai. Bedweka.
munongosina kana mukadzi cheche anogona kuti newe ndiani iyeyo ndanda kuzvigamuchira ndina kuzvironga izvi ko ndiwo akutogara pano zvadini vanzvadzi havanote kugona kusatata pisi kumba kwavo nezvinhu zvakadai izvi vanogona kusatata pisi chako zvakanaka nemunhu nezvinhu zvakadai izvi because remember zvinhu izvi vanenge vasina kuzviplanira guys yapakaipa regai tichai kuramba chibata mai ava kana tavabata tonatenga taona kuti kudi mufoni namba yavo ndofunga pamwe buda yakadzima mheni yakadzima something regai titrai kuvabata tigozoona kuti vanenge vachiti kudii nyaya dzakadai dzoshungurudza idzi mai vacho vakwanisa kugara nemwana nokuti vakangopinda munomu manje manjewo vari kutochengetwa ndosaka mwana ainyepa achiti mai vangu vari kuzimbabwe vanhu aitoziva kuti mai vanomudzosera kuna baba hachazivi lisa ari kuna mbuya vake lisa guys mazvionera nditika foni haisi kupinda kana ndazivabata ndozokubata saka guys ndonyaya yatanga tinaenda sindapedza ndaita live maskati because ndoda kubuda time pane kwandoda kuendawo kana baba vachinge vatoda kumbobuda unongobhalanisa kwese anditi saka ndabhalanisa kwese anditika ndabhalanisa kwese guys ndabhalanisa kwese saka zviannouncements zvandinazvo ndezvekuti vari murustenburg muno varagari vemurastenburg kuna jamaster ari kuuya kurastenburg muno murastenburg musi wa25 muno murastenburg muna jamaster uyu mukomana wemashaba uyu hello mwari andi muri kuzviziva hello mwari pane vanhu vari kuda kundinzara mari saka right Rustenburg yes let's go and support guys let's just go and support andika tiona kuti zviri kufamba sei hanimaona hande itinosapota zvakare vaya varikuda kuzoitawo meet and greet tete Tilda handitika mondibata ndonyora mazita enyu pasoti muri vangani food you are going to be given food changosvika pavenyuwo woonawo tete Tilda uchiwamhorosawo kujobek uko vari kujobek muchitora mapictures navo handitika modlawo lunch navo handitika modiyo modzokera henyu kudzimba dzenyu handitika vanoda vacho munenge muripo pane meet and greet yani yaandi Tilda naSIS MELLY asisimeli asava navo meet and greet because magara tongosangana every day zvasisimeli hazvisi meet and greet anomuziva nokuti every day makandogona tofuma ndavamba kwako hanimona kai kwaitika nhamo ndotosvika saka kuna zvemeet and greet hanimona meet and greet yatinoda kuita ndeyatete Tilda hanimaona ndeyatete Tilda meet and greet saka if you can my diaries come let's dine with tete Tilda before musi wa2 ndichakupai date ngogara mani pamazita vanoda handitika kujobek ngogara mani pamazita vanoda ndinyore pasi ndizonyenza kupai date kana uchikwanisa kuvavigirawo bhodhoro recold drink vavigire if you can bring her any present any nice gift semunhu anobva kuzimbabwe handitika vachidzokera futi kuzimbabwe just bring her something hanimaona bring him flowers just to show her welcome to show her love bring her something next before musi wa2 andika I will give you the date chechero kuti musi wani hapana mari inobhadharwa maiscar iwe ndoonotoya kuodla lunch yedu hapana mari inobhadharwa ndambotora zvemari ndambotora zvemari meet and greet hapana mari kutombobhadharwa animona zvakare pane mwana ari kutengesa pane mwana ari kutengesa magroceries ake handika kuzimbabwe handitika guys let's support business remwana uyu mwana uchiseli magroceries ese amunoda all the groceries that you want ari kutengesa andika iwe chakungoisa order tengera vabereki grocery muri kwa muri diaspora mwana maprice yake ari pasi anogona dropa magroceries aya kumba anogona dropa magroceries aya kumba ndigainitsvage link yake ndikupei so that ane WhatsApp group munogona pinda muWhatsApp group and motaura naye muWhatsApp group muona kuti zvinofambiswa sei and you start from there anditi maona tenga magrocery akuendesere ane price iri pasi magroceries ake ane price iri pasi saka zviri kuramba kuningira oh it cannot pin from a different phone number ndotumirani kanditumire andisili namapini
not get it from a different phone. Let's report it online. Nguyai kuseri mundipe masta kuseri ndinyore kuseri. Antu vanenge vari pabasa zvinondopinigona niko. Anda vasikubata ndani kwaninga bata ipapo. Cheri kuti can we try cheri. But cheri asadi. Cheri adminira. Saka panenge pana titetulda na Mosha TV. Anditi panenge pana titetulda na Mosha TV, panenge pana titetulda na Mosha TV. Mosha TV is going to be there to buy it. I would like someone to buy for me from SFCN to blow up, please. Cynthia, ndiniti nokutengera. That's my other part-time job. Ndiniti nokuitira chira ndokuita run around yacho. Ndikuitira kuti kanda link but wona ndikutora link apa nchisa uku iri kuramba. Patoda kuti ndipe munhu WhatsApp akande mu and give me Magi ndikuforward iwe ise mu comment section. Ukaisa mu comment section ndopina. Magi ndakuisa kunikikiri kwako WhatsApp kwako. Maginda kusira WhatsApp kwako link hiyo. Chitora link hiyo iwe ukande mu comment section ndozopina. Tora link ndozopina. Sakone ipina Mosha TV. Mosha TV apinda pakuti anenge angoshanyawo hake. Anenge ashanyawo saka zviri kuitika aripo. Saka sezvinhu zviri kuitika aripo zva Mosha TV izvi. Obviously ndichange ndichatongomudana ndoenda naye. Mosha ndinenge ndinaye. Saka sezvinhu zviri kuitika aripo ndichange chitori naye ipapo. Saka yamite and greet Mosha TV and Tete Tilda. Come and greet Tete Tilda and Mosha TV. Our new celeb in the house. New celeb will be in the house. Our celebrity. Our Nigerian celebrity. Our Magaro celebrity. Yes, Lil. Wanata kuendaka. Janet Ngomo, love you too. Mfana wangu. Urukupiko na Janet. Right guys, vari kujobe kivese ngatisangane guys. That day ngatimboite jere kufara cheti, jere kungona kigwa. Mongo ya zvenyu muzotla zvenyu tirimo mukati momo madiaries. Ndikupa first preference madiaries kakuita mwana wekunze mujobek. But venya sanda nayo ndikaini mbofonera organizer. Tinzwe nyaya yefenyu ndikaiti fonere organizer. Tinzwe ti aufa. Yes, mama eshukai inda jara to Mosha. Mama V. Kujobeki. Asanda ziva venyu, but chakuza ive. Miraiti nzo organizer. Kana tinosenda chimboya ku UK. Ndouya ku festival, ku festival. Ndeipi mani. Kuti say? Ndiri pa live ne. People wants to know venue yeku meet and greet. Saka nakundati asandave nayo venue chakudza but hey, it's like what kuzwa from the organizer himself. I watch ne venue teta ne on Monday. Venue ne Monday. Venue teta ndakuziya muswe Monday. Alright, abo. Saka venue kana yakusika ne Monday bo. Ndokudza then muzovawo. Kwa ndakangomirira kazita ri paipa takati nditumire zita rachoka. Niki. Ndokuti kati ndipe zita repa Melrose akipa hotel. Ukati ndokusendera ndikati kunozara. Rema hot. Alright, reka ndokusendera issues. Takataura 30 minutes kamusiya takataura zvakawandisa. Ndizvozvo ndisendere. Alright, ndokusendere. Alright, sharp. Okay, sharp. Okay, hands ne Monday ndofanike pane venue Monday. So I think meet and greet will be there Friday, if I'm not mistaken. I think meet and greet will be there Friday because Saturday kune ma awards. Kune ma awards ku Melrose akiuko. Guys, guys, mother diaries vanononyara kuti ndipfekedzeiwo mototibatsira guys kuti complimenta idress rine chakati guys chakati nechaka
kumawadzi kuma red carpet ko guys ku red carpet kune maminister hanimaona kune maambassador kune maminister mamwe anenge ariko kune ana mai strive masiwa vanenge variko vana mai vacho vaya vana guys ndoda kuonekerawo ndechida kuonekerawo guys handii ndiri kustage ndiri kustage uko ndokane ndiri ikoko ndatetiulda vanenge vari kuvanhu tetiulda vanenge vari kuvip ine ndiri kustage uko ndichipa vanhu maawards ikweyo animaona ndichikweyo Irene, you need something outstanding, so you need something beautiful. You know now what I'm talking about. You know now. Hey? You know. Right, it. Okay, we're going to pin it. Yes, one. Pin in number. Thanks, Maggie. Number ya Maggie issue. Number yemu nema groceries. Yana isa waterfalls, yes. Ana isa waterfalls. Ayo, andisikuziva ndikufungidzira. Guys, andisi sure. Ndikufungidzira tinogona kuta Friday kana Saturday maskati. Ndikufungidzira andisi sure inogona kuta Friday kana Saturday maskati. Because my hours manero anditi. Pesho kaenda ku front kwe page uku namba dzangu dziri pa front pa page namba dzangu dziripo. Ndikufungidzira guys. And sure, ndinangofungidzira pamwe Friday. Zvinogona kuta Friday kana Saturday. Pamwe Saturday makuseni kana Saturday maskati. Since my order ariko manheru. Anomaona, my order ariko manheru saka zvinogona kuta Saturday kuya to maybe to accommodate munhu wese vanogona kuita Saturday maskati. Zvanasi ndofunga handichetana ndiselina vagouya. Newe kamchacha ndionewo. Hey, welcome. You know now, guys. Muda kuti ndikuzonzanga vakaporonga kuporonga mucheno kuboronga chii changu vakapfeka chicha. Aiwa guys, aiwa ine hangu kuchena ndinopfeka ndinombozama guys. Kupfeka ndinombozama ndomboporongawo apo neapo nokuti munhu sandomboporongawo. Hanomaona ndomboporongawo apo neapapo. Asi inamba dzemunhu wemagroceries dzakanyogwa kunzi groceries inamba dzemunhu wemagroceries. Asiwo guys kana wakuenda panzvimbo pakadai pandanhu vachiti aiwa sismeli chinja icho mudai saka zvandichaita ndichauya nedressing yangu pano panapa ndotodza kuti guys idress nderirichi bhusi nderirimo wardrobe muchanoshatasa mawardrobe mangu ndomanongononga imomo wardrobe imomo mucloset umu ndomachanonga imomo ndoti guys ndakafunga dress iripo pane choice yemadress matatu saka pane choice yemadress matatu anditika tokomplimenta nebhusi tokomplimenta kuti kandoendawo nemiwowo so mekuti hapana chiporongo tisitakatovapfeke makeup artist akagarira ari padhuze makeup aripo akagarira aripo padhuze wemakeup artist akatogara wemusoro kune vakanti offer zvemusoro kukava hamene kujobheka hamene zvinhu zvariri natural hair mufusho kuti tachauita sei hamene kuko zvichafamba sei dzakawandisa zimunhamba magi hanzi namba idzi dzakawandisa panenge pane namba 2 tora dzimwe namba palinki ya tora dzimwe namba idzi hanzi dzakawandisa pane namba dzakawandisa tora dzimwe namba unogona kuporonga simelani makanditemba ndogona kuporonga maimwe usajairira zvinhu zvekuda kupfeka pane vanhu vakawanda unogona kuporonga unotonidha maadvisors pasura unogona kuporonga kanzi kana muzotengesa madress mundudzo unokwana here naiwe rutendo unokwana. I don't mind blessing you with a dress if you are my size. I don't mind giving you that dress rekupfeka manheru. If you want it I can give it to you like ipapa ndogona tokupa but kana uchipfekerana neni uchikwana because arimo mamwe kuti handigoni kuti handichakwanisa kuti ndimapfekeva komana kanodumbuka kanorambisa zvinhu zvakawanda kanotodza kupfeka zvinhu zvakawanda nenyaya yakatumbaka. Lizi namba dzevanhu ndinokupa kuinbox nyama iyoyo ndoyanda yakati endi yakawanda vedu kuita 6 mapabheki maimwana ndikati nyama iyoyo inopedzwa nani pano 6 mapabheki ndichatopawo vamwe. Shumpress uri size yangu mbijana ya Shumpress yes Shumpress unopinda Shumpress yes Cynthia unoporonga iwe unoporonga ukati zvirega arikuda namba arikuda namba handisi kudziona napeshi namba ishi napeshi arachimuna ndikupe unoporonga zve patience namba ndakupa idzo peshi namba ndakupa zvandichaita ndichangoya nadzo ndoti kuti zvine basa rei ndongoya nadzo ndoti guys dress iri zvoita here bhutsu iyi zvoita here hanomaona kana bhutsu isingati mototi haitoiti kana zvisingatoiti mototi hazviiti
Anomaona ndo totaura kuti toisa here mazvidobidobi zvemukana tongosiya zvakadaro ndo panenge yakachete papapa panenge pasingadiwi zinekisheni nemaziering unogona kubayirira maziering nezinekisheni kuti ndakachena kandi zvatokanganisa mucheni chinhu chidukuru kushe tinogona kutomisa apo anomaona 36 handichina ndakadzigova dzese ndakabva kusaizi yekudhara handisisina zvachose masaizi 36 30 ko handisikoko ndakadzigova dzese remember ndakatanga I started a new wardrobe kapa ndakatanga kusimba apa saka dzisedzedza ndikasadza maplastic eblack ndikadzadza maplastic eblack ndikapa vanhu dzimwe ndikatora ndikapa ndine munin'ina akauya musikana ndikapa munin'ina wayo amene kuti mazibhegi munoziva zvekuzimbabwe ndakamuona ari kuita kubayiwa nekuchena mai mwana zimbabwe uko netopi yako ndikuda sketi ya no ipi irondi ipi indotengesa hembe guys saka kuchena kwandiri it's easy kwete kuchena actually kupfeka it's easy unozoporonga komukuasosi unozichikuita compliment kwete namba iri papi okay right namba dzemagroceries guys akachipa anokuisa magroceries kunonzi kuiku waterfalls anisa magroceries kupi kwese anotumira magroceries akari pasi akachipa ese magroceries ese anawo ese magroceries anawo ese anawo that you were wearing yesterday what I was wearing yesterday I really koza kubotswana udati ndiunze kubotswana handitengese ndotengesa 199 ingapa ndopfeka hembe ndikaposta wani tokuziva kuti chitori mwe mustoko adzinonoki kupera chete ini dzangu adzinonoki kupera dzinotengwa ipapa ndokukanda ipapa delivery fee handizivi torai namba mumubvunze mungotanzwa zvokasisimeni yesi shumba uri sei shumba mungotanzwa nasisimeni torai namba idzozi dzimotapiwa nani moti namba nasimeni kwai magroceries une magroceries saka magroceries anokuudzai zvisere ari kuudzai zvisere nyaya dzemagroceries kuti mirai ndimufonere mirai tifone tione kuti aripo here mirai tifone tinzwe zvisere handiva kufona manje ndandichivada vanga vasingabati foni mirai tifone ndibve ndapedza ndindi tagarisa panapa onai manhamba edu atodona takangogara panapa musikana uyo aripiko let's hope to aripo Hello. This right what you say? Kuri bora iti ndiri palive ka saka people were asking kuti magroceries aya une charge here kudeliver aiwa delivery kuharare kwese it's free delivery wow. But kunana uchitungwiza epworth seke domboshava tinoitawo 8 rands delivery fee wow handi mazvinza kune yanga chibvunza kuti waterfalls chindoda grocery right ifree waterfalls unoinzwa kusara komahara Harare yose mtown groceries they are for free transport and it asiwo kana wakuzobuda uchienda kumachonyo kunana chitungwiza uko handika mutoko murewa ameno matown mamwe ari padhuze aya zvimareserva chipadizana kuti kuma outskirts uko 80 rand domboshava handika 80 rand hanzi ko chegutu unogona kuendesa for now tingori kuharare chete
Okay, for now vari based kwarare chete. 24 hours. All right. For now vari mu and thank you, you want for waterfalls. Yes, number ndidzo ndakapina idzo. Chibva watoenda unombata magroceries ake, they are cheaper actually. They are very cheap. And also you can look out for my specials. Any WhatsApp group ranaro. So unogona pinda mu WhatsApp group anitika. Then mona panenga chisema special zvinhu pepa. Motenga zvinhu zvepa special. Animona. Saka WhatsApp group you can take the number yoyo anoku add WhatsApp group and then motaura. Saka magrocery ako aya chaichao. Uri kumbonya tengesa chine. Tinotengesa sugar, upfu, zvese mazim products because my product edu ese atori kuZimbabwe. Saka ati delay ukaorder nhasi mangwana grocery rako rinenge ratosvika. All right. Saka mune package. Tinongotengesa pane bulk nevanenge vachida kutenga masingles. It depends. Munobvunza munada kutenga 2 kg yake sugar mutomendesera. Munada kutenga saka muri right. Atina limit kana ndotenga zvinhu zvako zve5,000 nongotenga unotenga minimum totangira pa 500 rands. Okay, and you are selling in rands. Tinotengesa in rands and ashidi kuti uve ne account unongoita ATM cash deposit or kusenda nemukuru. Guys, pama rands apa ndo pama chaisa apa. Guys, guys nemutenga magrocery pane kutenga nemaningikiri. Unobatira marands Ivan. Pane unotenga nemadhila guys. Sapo ine mutenga mwa grocery guys muzi watopera uyu. Ine mutenga mwa grocery kumana uyu. Marands ako ti. Paipo kuti utumire mari marands nemukuru vatinge vopu have madola. Haichakwani kutenga zvakawanda. Voenda kunotenga nemadola uko. Imi chitenga ine marands. Chivape marands mo number. Grocery list ravo onyora. Vongoendeseko. That's very good guys. For the first time kwa nanotengesa magrocery nemarands. Vamwemesa ndisari nema US dollars. For the first time. Vanozitengesa. Kana vachida kudownload app app inozishi number dzakapinwa idzo precious kativ idzo number dzandakapina apa idzi number dzakapinwa idzo torai number idzo dzedzo hanzi how do you send mari if you not in Zim unisa nemkuruka unisa pamkuruka ivo votora mari yacho inenge nemareference ako kavoti ovaudza zvauri kuda pawhatsapp vokudelivera neadress yekumba kwenyu munodelivera kumba kwenyu 500 rands minimum guys kunoko atenge kusara 500 rands totenga magroceries ekuma 3000 kunoko andika na 4000 pamwedzi saka imagine kumutidi wotumira imi tenga magrocery akachipai kungotenga grocery kwa 500 rands wakutoendesa kungoendesa marands ako chete kwani ndoda kuona price list nema number ndanyora number idzo chitora i number monopiwa price list kusema vanokwanisa kudownload app or vanoya ku WhatsApp ndovapa catalog. Kune app iriko yekuti mukasa kudownload mona ma price list kana kuti moenda ku WhatsApp. Saka app inonzi chi? Inonzi ma groceries. Inonzi ma groceries. App inonzi wakaenda futi pa website vakati magroceries.com vanokwanisa kuorder directly from our website or vanokwanisa kuya ku WhatsApp kana vasingade zvekuno order pa app or pa website vanongoya kwandiri ndongoita sei vaitira order yacho. Groceries app inonzi groceries guys. Kana website ndinonzi groceries.com. Asi app inonzi groceries. Chimanya muno download izvozvi groceries. Muone price list ziripo ma groceries. Ndiye mozisa ma groceries kana magroceries.com. Mona ma price iyo yapinwa po na Terry. Yakanzi magroceries.com. Mototosa ma groceries aya number ndaisa hapo hiyo. Motora ma screenshots mozombata. Ani maona. No, thank you mningi wangu tachidanisa zvazvisere nezvokuti zviri kufamba sei apa. Maita basa. All right, it's okay. All right, sharp. Bye. Right. Saka ndizvo zvezvo guys, ngati manyantika. So guys, tobatsana mangwana kwa Prophet Josie. Vada kuona Prophet Josie vese vaya guys. Chigara matenga up ma airtime yenyu, mochitumira ma airtime yenyu, antika monditumira ni mazita enyu. Nasi na mangwana ndikuregister mangwana vanenge vachiuya ma airtime enyu nemazita enyu ku WhatsApp airtime yeVodacom kuti kwasota na Prophet antika. From me to you guys, I love you so much. Take care.